zvokuti Natasha ndifunge kuti pane paanonzi akarepwa kana kuti anonzi akaitwa chimwe chinhu nevamwe vanhu ndiri kuona ngepfungwa dzake dzaakurasika kana kuti ane madrugs aakushandisa or else ane chimwe chinhu chiri kuitika chaanoita se chiri paari chiri kuita se chiri kumunetsa hake but haasi mwana anoabhuswa kana kuti mwana akakura achiabhuswa akatokura zvakanaka kuchikoro chichomendesa zvakanaka sikuenda kuri kuita vamwe wake hapana pataizombotinisa baba naamai vake toti isusu Natasha tamisa padivi iye ari mwana wandakazvara ini itori first born mukuzvara kwangu nemukadzi yeye ndomuti ndamisa padivi mwana ari ndinoona ngaari kutsvaga kuti pamwe maybe akaona here kana kuti ada kuenda kusocial warfare here kana kuti sei but ndinotoona ngemwana anoda rehabilitation kuti aende kurehab anooneka kuti brain dzake maybe pane chiri kunetsa pabrain dzake here kana kuti munhu ari kushandisa madrugs japozi ezvo amberereka mwana iye to be honest enough amberereka nenyika haana kwaasina kusvika akangonoenda patarapo anoenda kuHarare totozonzwa kuti akuHarare ari kuHarare kwakangofunga kuti ndaakutoenda anongobuda obva atongoenda. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mazuva mashomanana apfuura takakupai nyaya yemusikana anonzi Natasha uyo aipomera vabereki vake kuti vanomubatisa chibharo kuburikidza nechikwereti chavakatadza kubhadhara. Nyaya iyi yakatikatyamadza. Tapedza kutaura naye tikati isusu tichasimuka toenda tonotsvaga vabereki kuti tinzwisise kuti zviri kufamba sei nei vasiri kusumudza musoro kubatwa kuri kuitwa mwana. Tasumuka takasvika tikawana amai vake vakatipawo nhoroondo yekuti aiwa zviri kutaurwa nemwana uyu hazvizirizvo uyezve mwana uyu achitaura aiti amai vake ndimai nini, amai vake chaivo aiti vakanga vashaya. Vakatibuditsira vakati aiwa ndini ndakabereka mwana uyu, vakatotibuditsira nemakadhi ekusikero. Saka sekuvimbisa kwatanga taita kuti tichauya totsvaga baba vake tichitaurawo nevenharaunda, tauya nhasi kuno kwaMukombami kuGoromonzi kuti tinzwisise kuti baba ndivo here baba vemwana uyu uyezve nei vaisasumudza musoro paibatwa mwana kana kuti inyaya dzaingogadzirwa nemwana. Saka pari zvino regai tipinde mukati memusha tinzwisise kubva kuna baba nevakatenderedzawo vemunharaunda kuti vanoziva Natasha ari mwana akaita sei uyezve mabasa aari kutaura kuti ndaibatwa kuburikidza nekuti vabereki vane chikwereti ndizvo here uyezve angabatsirikawo sei kana kuti kana zvisirizvo chiri kunetsa mwana uyu chii. Makasimbere baba Natasha? Tinosimba makadii zvenyu? Aiwa tinofara kuri sei kuno kuGoromonzi? Goromonzi kutsvene zvakanaka. Ndaona chibage chasvibira tiri kukohwa manje manje. Zviri kuita zvakanaka. Aiwa tinotenda. Tauya kunoku baba Natasha nenyaya yemwana sikana wenyu anonzi Natasha. Ndofunga takambouya mazuva apfuura tikakushayai asi takaona amai. Mwana aine nyaya yaitaura yekuti izvo ari kubatwa chibharo. Ndisingatendereri aiti amai nini ndova ari kundibatisa chibharo. Ameno chikwereti chavainacho chine varume vaviri vanouya vachita se vachindibata chibharo, asi kekupedzesera vakasvika vakati izvo iwewe kukubata kwatiri kuita hakusi kurwadzani amai nini vako, chirega tibate mwana wavo kuti zviita se zvinyatsorwadza. Saka tanzwa nyaya takati rega tisumuke tinonyanzonzwisa nyaya tiri panzvimbo tibatsire mwana. Ndo patakazosvika kuno kuti tatopedza kutaura naye tauda kuona kuti vabereki vakaita sei vanobhadhara chikwereti vachishandisa mwana. Ndokusvika kwatakaita se kwatakaita panapa. Saka ndoda kunzwisisa baba Natasha chekutanga mhuri yenyu imimi yakambomira sei? Nemudzimai wandinaye uyu ndakamuona mwana wake mumwe chete tikazoitawo vangu vasikana vatatu. Kureva kuti Natasha ndiye first born pavasikana vangu, kokoita anonzi Kayla, kobva kwaita anonzi Joshebeth, vari 3 ndo vana vangu ivavo. Vana vandakakura navo vese vakadaro
pasina kana kumboti pakavhiringidzika. Natasha akazotanga kuda kunetsa grade 7 ndo paakanga akungoita tumusikanzwa japosi munhu akanyanyogara futi naambuya ndo ainyanyogara nawo ndaishanda kumabasa iye achigara naambuya naamai vacho ari kumamisha amai vacho achizoteera kwandaishanda akazosara ana ambuya vacho. Then ava 2 ava mumwe wacho akazopedzera kuzvarwa akazvarwa 2015 mudiki wacho. Sani Natasha kukura kwake andimbofunga kuti munhu akakura achitambudzika, munhu akatongokurawo upenyu hwekugara naamai nababa zvakanaka zvokuti aitochengetwawo zvakanaka. But akazongotanga kungosandukawo kungoitawo musikanzwa yake akatanga kungoitawo pekutanga chaakatanga kuita chakatangawo nditi ndadzimbikana naye stereki. Pakaita mumwe mukomana aigara paseri peigoma apapo ndo akatanga kuita musikanzwa naye. Ndobva ndamubvunza ndikati nhaiwe mukomana wako wauri kudaro anenge ane chirwere, waizitiwo uri kudana nemukomana uyu? Handiti ndobva ndatonetsana naye, imva ndambomutsura kutanga ndobva ndanetsana naye. Pekupedzisira ndo pandakazoti sababa ndakabata shamhu ndikaita se ndikamurova. That night ndabata shamhu ndikamurova nenyaya yemukomana iye ndo usiku hwatizira zvakare kune mukomana iye. Ndikabuda by 9:30 kunomutsvaga kwandaifunga kuti ndo kwaita se kwaenda. Ndikatsvaga usiku wese ndikamushaya, ndobva ndatodzoka kumba. Ndo pandakazonzwa leta ono kuti Natasha uya akwaRusape akugara nemwana uyoyo nemukomana wake uyoyo. It was anga ane 17 years by that time. Paita izvozvo japo ndo pandaitomurova kuti waiziti uchiri mudiki wewe, waiziti uri kuda kuita se uda kuita zvevakomana, wambodiwa wambomira nguva yako kuti uite se upedze uite zvechikoro kana kuti zvimwe zvinhu. Mbaina unogara ikoko ari ikoko kwaanga ari ikoko ndakatozonzwa leta ono kuti asiyana futi nemukomana waaigara naye akugara nomumwe murume anomuona. Ndo pandakatanga kuita maproblems. Achimbva azouya kunokumba, akauya kunokumba tichimbva tatogara naye pamba panapa for almost 2 weeks aripo panapa. Paakabuda pamba akambva asiya mari mbva aenda. Ndotangoti mwana atiramboda kutora mwoyo wekuti titi tamuramba kana tamuita sei. Then paakazonodzoka futi tobva tamugamuchira semwana. Tobva tangoti amai vacho vakati amai vacho vakatoti haini mwana uyo akuti akunetsera kuti ngatigarei naye pamba mwana wedu. Handiti tichingogara futi haada kupedza futi mazuva mbaba futi mari mbva aenda. Handiti kubva paaenda ipapo ndozonzwa ndari mwezi wanditori nditoita zvandaita ndobva ndafonerwa nevamwe varume pafoni zvikanzi ndimi baba waNatasha here, ndimi baba Nashili Matongo here. Ndikati Nashili Matongo ndiani anonzi Nashili Matongo? Zvikati tine musikana anonzi Nashili. Ndikati mupei foni nditese nditaure naye. Ndo pandakanzwa voice rake achitotaura kuti ndoda kutaura namai Natasha, ndoda kutaura namai. Ndikati newe hausiri weNatasha here kutaura pafoni. Handiti iye mva aida kuedza kuita se kuramba chichichibva. Ndakandatonzwa voice rake ndikati Natasha chiko chiri kuitika kwauri? Handiti nenyaya dzandanda kunzwa dzacho kuti mawiro anoita even pari kunzi paka akatombopinda muno mune chikomba. Then ndaive kunyaradzo ndichitouya panapa chizopinda panapa handatozviziva kuti mukomana pandiri munhu angati uri muno. Ndakatozouya ndikanuka nekuwindo ndikavhura windo ndaona kuti vanhu havasi kuita se havasi kuvhura. Iye atobuda anga ane mukomana wake zvokuti Natasha ndifunge kuti pane paanonzi akarepwa kana kuti anonzi akaitwa chimwe chinhu nevamwe vanhu ndiri kuona ngepfungwa dzake dzaakurasika kana kuti ane madrugs aakushandisa or else ane chimwe chinhu chiri kuitika chaanoita se chiri paari chiri kuita se chiri kumunetsa hake. But haasi mwana anoabhuswa kana kuti mwana akakura achiabhuswa, akatokura zvakanaka kuchikoro chichomendesa zvakanaka sikuenda kuri kuita vamwe vake. Hapana pataizomboti ini sababa naamai vake toti isusu Natasha tamisa padivi. Iye ari mwana wandakazvara ini, itori first born mukuzvara kwangu nemukadzi yeye ndomuti ndamisa padivi. Mwana ari kungo ndinoona nga ari kutsvaga kuti pamwe maybe akaona here kana kuti ada kuenda kusocial warfare here kana kuti sei. But ndinotoona ngemwana anoda rehabilitation kuti aende kurehab anooneka kuti brain dzake maybe pane chiri kunetsa pabrain dzake here kana kuti munhu ari kushandisa madrugs. Japozi ezvo amberereka mwana iye, to be honest enough amberereka nenyika. Haana kwasina kusvika, akangonoenda patarapo anoenda kuHarare. Totozonzwa kuti akuHarare. Ari kuHarare ko akangofunga kuti ndakutoenda, anongobuda obva atongoenda
sani umoza kuti kuteera munhu wakadaro kana kuti ini ndinzi baba ndateera ndinomwana papi ndinomuudza kuti ari kugara papi akambonzi ari kuepworth ari kwaisho kunze ari kupi akangoona murume waona naye papo akutongobva angoenda ndinombona kunge munhu akuita zvichipfambi anoita zvemadrugs anoita zvosani izvi zvokuexplosure kuti amai vake vakazomurepesa kana kuti vakazomuitisa chimwe chinhu hakuna zvakadaro ende panapa tiri vanhu vanotonamatawo tinotoenda kuchechi hatizive zvemushonga kana gwenzi raninobata handina gwenzi randikabata inoda kuti nditi pamwe ndakaita chimwe chinhu kana amai vacho havatozivi totoendawo kuchechi singatombobvumi kana kuenda zvichivanhu kana kuenda kumapostori handiti tinotongozvigarirwawo panapa tichingokudza vana vedu tichita sei iye akangotsauka kubva mufamily mva atanga kuzviitira zvinhu zvake ende akazvita achiri mwana mudiki akatanga kuzvita ane 17 years mva angobuda mva atotanga kuita wild zvekuti ini handakwanisa kuzomukontrora futi ini ndakapedza ndati amai vacho ini handichakwanisa kutaura nemwana uyu even ndikataura naye ndopedzera ndaita hasha dzekuti pamwe ndogona kutotora ndikaponda but ndaangoita se chimuti kana akauya pano aiwa ngaagare pamba pavo handiti saamai nababa ingomuchengetai iye kana afunga kuita zvaanenge achiita ezvakuma 20 years akanga afunga kuita zvaanenge achiita uyu muite se musiyei japosi mukada kumuita zvimwe zvinhu futi anopedzera aita munhu hauzozivi zvaanofunga anogona kuzviuraya anogona kuzviita sei saka nini ndangomuti aiwa musiyei mungomugamuchirawo semwana akauya odya kana aita zvaita sei but pamwe taitaura naye futi paakapedzera kuti apanapa taitotaura naye Natasha unonetsa kana nechii pana baba wako handina kana chandomboti makamborara nenzara hapana kana chamunoshaya hapana kana chaunoshaya kuti ndikushaya kuti uri kutenderera nenyika kuita dzikama ugare pamba semwana mwari pamwe anenge zvimwe zvinhu zvaunenge waida kuzoita kwauri uende kuchechi unamati but Natasha yekamzi ndakutoona dzanyaya dzakuuya dzakuita bheki kwandiri ende zvatondishamiso ende zvikutondishamiso ende ndiri kutonetsikanawo semubereki kuti chii chiri kuitika. Ndoda kukudzorerai kumashure panhoroondo yamatipa matizvoni imimi makawanana namai Natasha vaine mwana kare handiti mubva mazoita vana vatatu kusanganisira iye Natasha asi iye achitsanangura anoti izvoni amai havazi amai vangu ndimainini amai vangu vakafa imimi ndimi makamuudza izvozvo kuti amai vako vakafa vainzi Lisa pakamira sei ipapo? Ndinoona ndo zvandoti ritori dambudziko hombe riri kutoitika chaposi uyu mukadzi ndakamuona kumarondero ane mwana wake 1 pafamu handiti ndibva ndatotorana naye mukadzi uyu ende ndivatangoti ndisanda kutogara naye akatoita nhumbu ndisanda kutogara naye handiti mbva atozoita nhumbu ndibva ndatozongomutora paango ndakoza kuti ane nhumbu ndibva ndaita se ndibva ndatomutora handiti achitonzwo mukadzi uyu aitori nedzake vachitonzi aya vaichichi vanga vasara vari vega handiti ndibva ndangotora mukadzi wangu ndikati uyu ndiwandoita se wandiri kutoda ende ndo takatanga kuzvara Natasha kubva pane mukomana tazvara Natasha ndibva tazvara Keila akazvarwa tako ndakubhuruwayo then ndibva ndazozvara Josheba ndakuno kumusha handiti ndakumusha kwedu ukuku ndivo vana vandakazvarwa naamai avo zvokuti iye anotaura kuti ndiwo kwamatongo 1 anonyeba kwamatongo ina handisiwo kwamatongo ndonzi Forindo 2 zvokuti anzi ava ndaamai nini vake anonyeba ava ndiwo amai vake personally vakamuzvara ndiye mwanasikana wechi2 kubva kumukomana ende handina kumbobvira ndakazomborora umwe mukadzi handina kumbobvira ndakazotora umwe mukadzi ndaingogara nemukadzi wangu tikazvara vana vangu vasikana 3 handina umwe munhu Natasha ndiye musikana wokutanga mumba munhu nokuti isusu zvakatotishamisa katikati reka tinonzwa kuti baba ndibaba vakaita sei vanosiya mwana achibatwa chibharo zvakatikatyamadza ndofunga tichitosvika kunoku taida kunzwisisa takanga taataura naye achitsvaga rubatsiro ndobva tazomubvunza kuti iwo unombobva kupi akandobva kwamukombami ndizvo zvandiri tikati wakasununguka here kuti tiende tinoona vabereka vauri kutaura chimwe chinhu chaakandiudza futi chisiri kuwirirana nezvamuri kutaura iye akati imimi munonzi tafadzwa matongo
izvozvo ndizvo zvacho zvati kuti ipapo pacho ndo patakutotanga kuona kuti pane kakubhenda kwenyaya japozi kana iye akauya nemi achibva nemi kuHarare ndikugadzirise ipapo mwana uyu hatina kubva naye kuHarare akanga ari kwaBhora tichibva tafonerwa nevanhu vakamugamuchira kuti tine mwana watasangana naye asi mwana yati ndakabatwa chibharo nchibva tavati izvo chiregai tichiuya kwakachena bozi waiva usiku titaure nei nemwana tinzwisise kuti zvakafamba sei uyezve sekutsanangura kwaari kukuitirai kuti nyaya iyi yakaenda kumapurisa nei nyaya isiri kufamba pai kumapurisa. Saka tichisvika takatanga kuona Natasha chibva tataura naye tapedza kutaura naye ndopatakazoti tirega tisumuke titsvage vabereki vacho tinzwe kuti ivo vari kuti chii nei vaisiya mwana achibatwa chibharo kana chiri chikwereti chaari kutaura chikwereti chemari chinobhadhariswa nemwana. Saka takatosvikira kumba kwaakagashirwa kwakuchizosumuka kubva ikoko takuya kupi kunoko. Ndizvozvo. Nyaya iripo chacho ndeyekuti Natasha paakauya panapa achiti anobva ndikwaMatongo akanyepa 1 kuti ndipamatongo chaposi pano pamusha patinogara hapanzi paMatongo panonzi paadzikiti ende inini wacho baba wacho zita rekuti ndotobvawo kuMozambique rekuti Matongo ndazoritora kupi kuno kuZimbabwe. Ndinonzi gift rokuti Charles ndazoritora kupi rokuti Charles. Handina kana pamwe panonzi tafa kana kuti tafadzwa. Handina kana pamwe panoti GT Matongo kana kuti Forindo. Ini ndonzi G Forindo. Ndo zita rangu rakazvimiririra iroro. Ende DNA pana Natasha inotongoratidza inini. Japozi even mukamuona kana mukamuona nezvaari zvitongoratidza kuti ndini baba vaNatasha. Zvisina kubvunza kana kupomerwa kana kuita sei ndini baba vaNatasha. Ava mai vacho vanonzi Sarudza Muchiriko ndiwo amai vaNatasha. Zvokuti Matongo izita rake raakagadzira raari kufamba naro iye semunhu kuti iye anonzi Nashili akachinja rikutoti Natasha akuzviti Nashili japozi pandakafonerwa pacho aizviti Nashili akuzvi Nashili ndo zita rake remumagemu ake remuzvinhu zvake zvaari kuita izvozvo zvaari kufamba achiita sei achitaura muvanhu. But Natasha anonzi Natasha Forindo anonzi Natasha Rebecca Forindo ndo mazita ake wayo Rebecca Forindo anditi ndo mazita ake. Saka Matongo iri kubva kupi nekuti ndichinzwawo muchitaura futi akasike kutanga kunzwa zita iri nekuti mambotsanangura mukati pafoni futi akati futi anonzani Natasha Matongo arida kutaura namai Natasha. Chii chiri kuitika? Anomborwara nepfungwa here kana kuti kutori kutanga zvichiri kufamba sei? Ndikati anorwara nepfungwa ndechiti ndiri kunyepa japozi ini handisati ndambomuona kana kupenga kwake kwaanoita kupenga kwake but ndaakutosuspecta kuti pane maybe sometimes madrugs ari kushandisa madrugs ari kushandisa zvinodhaka or else mwana uyu paakaenda kumurume wake uya nofa pamwe akanorara nemurume uyo aigara kane murume wake anga ari HIV positive. Anditi ndinoona kunge akanota chirwere anditi aita chirwere mbamboenda kuchiparira anwa mapirits maybe sometimes akabva aregedza anditi sometimes kuregedza mapirits sometimes kuno affecta even brain anditi so ndosandiri ini chikumbiro changu chacho ndechekuti mwana uyu aongororwe pfungwa kana kuenda parehab odzokera panzvimbo obatwa oenda hake parehab unooneka kuti munhu ari zviri normal here. Tingangotaura isusu pamwe togona kunge tichimupomera iye atovhiringikawo zvake pfungwa nekuti mukataura naye achikutaurai hamungati munhu anopenga zvapozi anenge achitaura zvinhu zvaari kuita ngari kuita sei ari kuziva but pasina chokwadi chezvinhu zvaari kuita sei zvaari kuziva anditi achinyepa anokiriyeta sani munhu anokiriyeta benzi harikiriyete nyaya hakuna benzi rinokiriyeta nyaya kazhinji benzi rinongotaura zvoubenzi zvecreation izvi zvaatokubva mupfungwa
dzemunhu. Sandiona kunge brain dzake pamwe dzogona kunge dzatwistika mbijana or else ari kushandisa madrugs zvinodhaka. Saka ndozvandandiri kungokumbira kuti Natasha paamiri handichapazivi kuti what's going on, chii chiri kuitika kwaari, handichazvizivi. Nokuti isusu zvakatotinetsawo. Iye achitsanangura Natasha, mama vake nditicha. Vari ticha emimi munoshanda pasafe station pazuva yekuna Samura Masheo. Ndo pazuva pandiri panapa, ini ndoshanda panapa. I don't know, no maybe pamwe ndo pazuva pacho pandiri panapa. Ini nokuti panapa ndo pa original pandoshanda, ndo panogara. Anditi. So zvokuti ndinoshanda kuzuva another term, I don't know. Anomuona kuti ndosandiri kuramba kuti nditi munhu watiri kuti anopenga jabozi. Benzi haringazive zvekuzuva kana kuti zvekuservice station. Benzi harizive izvozvo. Munhu ari kutogadzira nyaya dzake dzokuti maybe kuda kugamuchirika here kana kuti arikuda kutsvaga way yekuti aone anomuchengete here kana kuti zviya zvekuti pamwe anoda kuzoenda kuna tete Tilda kana kuti anoda kuzoenda pamhepo zvokuti vanhu vabereki vanozopedzera mubereki wazoiswa pamhosva dzimwe dzinhu zvausina se zvausina kuita nekupfurikidza nevana vanenge vachishandisa zvinodhaka vachishandisa kana kuti hameno zvinenge zvichiitika. Natasha munhu ari kungonyepa. Nyaya dzake dzese dzari kutaura idzi ndedzekunyepa. Hakuna ticha, hakuna munhu ari kusha. Mai vake vagoita ticha ava, mai vake vari apapa. Havasi ticha. Ini handishandi pasafe station. Handishandi, ndogara pano. Ndotogarawo semunhu anotochengetawo pamusha pemunhu. Handiti? Ini naane makore ndichigara ndichingouchengeta. Ende ivo ana Natasha vakatokura sometimes pano ndo pawakatokura ivo ana Natasha. Kusvika vaita ubenzi hwakewo akatobva titori pano. Nekuti chaitotinetsa isusu ndechekuti aitsanangura achiti izvo panoitika ndingati paaibatwa apa handiti akati handine nyaya yekumapurisa, ndine nyaya yekumapurisa. Imimi mainzi maitozotiza nyaya iyi muchiti muri kuenda kupe kubasa kusafe station. Saka isusu chakachava kutinetsa ndechekuti kusafe station kwakosha here kupfuura mwana wenyu ari kubatwa chibharo. Saka ndo zvakatisumudza. Tapedza kutaura naye kwatanga tamuona kwanga agashirwa. Tikati rega tinoona vabereki vacho. Tinonzwisisa kuti ko nei baba vasiri kusumudza musoro kuti mwana wangu ari kubatwa chibharo. Hongu tomboti amai ndimainini. Ko imimi ndimi baba vakatumbura mwana. Nei zvisiri kukurwadzai. Ndo saka makaona takasvika panapa. Chokutanga ina handina nyaya yandaimboenda nayo kumapurisa kana ndaendetiza kumapurisa nokuti handina kumbobvira ndakasangana nenyaya dzakaita seidzodzo. Ende I'm very sorry. Ndinotori neurombo nemapurisa kana nekukanganisa kwaari kutoita even bandiko rezvemutemo. Jabozi zvitoratidza kuti ameno jabozi ini handina kumbobvira ndakamboenda pamapurisa nenyaya yeripoti kana kuti amai acho akamboenda pamapurisa nenyaya yeripoti yekuti Natasha azorepwa. Haana chimwe chaakaita chinoconsider mapurisa pano pamusha. Munhu aitoti tisitaida tomusungisa nekuti bira kwaaitoita yaitove mbavha musha munomu. Aitoti birawo mari paanosumuka pega pega aba atora $10 atora $5 atora $10. Jabozi aitoti kana achibva kana kuwasheni akasunga zvinhu kana Zambia rakatosunga nariro aingosvika mumba. I don't know mari dzacho kuti aitoziva kuti padziri ndepapi, ongokwachura mari ombva atoenda. Hamuchatomuone mutonzwa kuti akwarusapi. In last time paakaenda kwatete vacho akasvika kwatete vacho vakatomutenda naye vakutomuti auye kuno kumusha, but akaenda kumhiri kwete aramba adzokera kwarusapi. Handiti kuko kanyepa kuna nasisi vacho futi akaenda futi akanonyepa kunasisi vacho mwana wava mukuru ukona mainini akanonyepa futi same thing kuti baba vanhu toita sei, vanhu tozivawo zvavanenge vaita sei zvaone. Ndikati naye mimi mwana wemuri kumbonyatsogara naye pasi chiko chiri kuitika kwaari pese. Nyaya dzake dzese dzaari kutaura mazuva dzaari kufamba nadzo ndedzekunyepa. Kungava kuhama, kungava pangava papi paasvika ari kunyepa. Ndiro zvandoti ndoona kunge madrugs here. I don't know hanchatonyatsoziva just haana pari kutaura chokuda. Last week yacho aitofonera naamai vake mufunge, aitofona pafoni yangu inini ndichitomuti naiwe Natasha nhasi wandifonera nenhamba dzinodzi
mangwana wandifonera nenhamba dzinodzi dzako namba dzaunonyatsoshandisa iwewe ndedzipi iwewe nokuti unongondifoneresa nevanhu nenhamba dzandisingaita sei panoedza kukufonera futi panhamba yacho iyoyo haichapindi dzako namba ndedzipi aitoti ndoda kutaura namama ndoda kutaura najiyo ndoda kutaura nakeli last week handiti isu tichiti always well kwaari koko semunhu anozviitira zvinhu zvake handiti taangoti always well handiti but hakuna zvakadaro chakatozonyanyondishungurudza ndechekuti ukaona munhu wechirume aakusvika pakuudza mwana kuti ava havazi amai vako ava amai vako iwewe vakafa vanonzi Lisa mwana anenge atambudzwa kashoma kuona mwana akura achiziva kuti ava ndo amai ava baba vozosvika pakumudza kuti ava havazi mai vako zvichida pamwe wangazotomudza wakura kuti unoziva amai ava hongu vakakuchengeta asi iwewe vakakutumbura chaivo vakashaya kwete kuti mwana ari kuchengetwa naamai vavo ndo vari kumubikira sadza mosvika pakumuudza kuti ava unoona havazi amai vako ndimainini vako amai vanonzi Lisa. Abuse iyo yaifanira kutobvira ichinge yabva kuneni futi wacho mukadzi wacho achitondiabhusa futi ndokusvika pakuti ini ndizova nekakutaurira futi mwana wekuti aona mwana wangu zvatiri kuitwa tese panapa kapa unoona ava havasi amai vako zvinenge zvabva futi kuti pamwe ini ndaiabhuswa no zvaari kutaura izvozvo zvokuti ava havasi amainini wake kana zvandakamutaurira inini izvozvozvo handina ndaigomutaura chirudziko inisiri nichausi ameno chausi matongo utafadzwa matongo ndaimutaura chirudzi saka ndiri kuda kutaurisa kutanga kwenyaya toona kupera kwenyaya kureva kuti apa hapana nyaya mwana angobuda akaita zvinhu zvake akupengereka handiti at the end kana nyika dai nyange ikazviona at the end mwana ane something wrong chiri kutoitikawo paari either madrugs zvandingoramba nchidzokorodza izvozvo vano mazuvano vakunetsa nenyaya yekuti unomuti mwana ari right iye mwana ari kushandisa mutoriro mwana ari kushandisa bhurongo mwana ari kushandisa anything handiti zvomuafecta kana else iwo zvandataura zvokuti pamwe akaregedza mapiritsi ukaaregedza anokutenderedza chii brain kana kuti mwana ari kutsvaga kwokuti sevanhu vabereki mozati vabereki vaato daiso vaatovhonyongora daiso anenge afunga kuti inini ndichakudzokera rini chapozi last week yaasvika panapa ndakatoramba futi kusara panapa akamba adzokera kwaita se haachakwanisi kugarisika panzvimbo isu tinotomuda semwana hapana mubereki anonzwa asingadi mwana wake tinotomudawo semubereki ndinotomuda mwana wangu yeye chapozi is my first born pamukadzi ndinotomudawo semwana wangu yeye ende even kukura kwangu handambobvira ndakamurova amai vacho vaitoti hasha kuti sei musingarove mwana uyo ndikati no vana hameno haina handigona hana chipo chokurova mwana but pandakamurova musi umwe chetewo ndobva atotiza mva aenda nechikomba chake ndaitomurovera chikomba ichocho mukomana iye kuti hauende pane munhu ane chirwere chaundoziva kuti chirwere chiripo iwo woenda ipapo anomaona iye mva atamisisire nyasi yake ndaifunga ndatopedza naye usiku iwo mva atobuda chikomba mva chauya apa mva chamunokera mva aita se mva chatomutorana mva waenda ande sani hapana pekuti amai vacho ndakazonge ndamutaura kuti amai vako vanonzi havasiriwo amai vako ndaamai nini aiwa hatinambobvira takasangana nezvozvo forendo pamwe muri kutswinywa ka havasi kutswinya here kana uyu ndewangu mukadzi ndewangu ndinomuziva A to Z haana futi ini marerero akaita vana vake ndinovaziva ende hatinambobvira takapesana stereki kana kuti umwe munhu akazombogara kure nemukadzi wangu tinongogara tiri panhu pamwe chete ndo magariro edu hatikwanisi kugara zviya zvokuti mwana anogara kumwe mwana anogara kumwe panapa tinge titoti atogara makore titori panapa titu nevana vedu ivava tichitokura nevana vedu ivava handiti kusvika umwe wacho zvomusikana ato grade 7 umwe wacho agrade 4 handiti tichingokura nevana vedu ive zvokuti iye Natasha dai akatongoendawo kuchikoro amai vacho vaitomboshingira vakati Natasha kuchikoro kwacho aiti akaenda kuchikoro kwacho haana chaaitomboita aitamba kunyora chako chakaaisagona amai vacho vakati ndakutsvaga kuti mwana asaende kuchikoro aone munhu wema extra lessons handiti achamudzidzisa kutanga kuverenga
nokuti kufomu mwana anogona kungoenda zvongopera zvakadaro. Ndichakumutsvagira mukomana kana ticha kana kuti ticha wanchamupa wema extra lessons achamutangira pa ABC. Anditi akakwanisa mwana anofanira kukwanisa kunyora nekuverenga. Anditi ndokuti ararame upenyu hwakaita se wakanaka. But izvozvo zvese haana kuda kuzvicherechedza. Anga akutoita zvevakomana by 17. Anga akutoita zvevakomana asanzwisisiki. Anditi ndo mabviro akaita pano. Chakazotonyanyotibata isusu chaiva kuti izvo toti iye amai vake vakashaya sekutsanangura kwaaiita. Handiti amai vake vanonzi Lisa vakashaya sekutsanangura kwaaiita. Ko chakanga chakuzotadzisa kuti mimi moyo wenyu urwadze wenyu mwana manje wamakaita naamai avava akubatwa uchibharo. Ya ndizvozvo izvozvo zvacho ndezvokuti dzango force statement dzaNatasha. Ndo panda kudzoka futi zvaka dzingori force statement dzaNatasha Kayla haatozvizivo izvozvo. Ndofunga kuti iye Natasha paakatopinza mukomana wake munomu vana vakatouya vachitonditaura futi again. Anditi ndikatomuti iwewe kana wakauya pano kuzoita chipfambi. Anditi wakuda kutsisa vana vangu chipfambi. Anditi hauye nemukomana mba munomu. Enda nemunhu wako kwamune manosangana ikokoko. Musazvitire mumba mune vana vane. Vana vangu vachiri vana vadiki. Anditi anditombodi kuzviona futi. Anatomurova. Ndakangomuudza nokuti dai ndakabata mukomana wacho ndowandairova pamusiwo. Kuti uri kupinda uri bhauga uri kupinda mumba mangu uri kubva unoite chii. But mukomana anatomomona ndikamba ndamuti Natasha iye akamba atiza in fact masikati acho andatamutaura izvozvo akambaza kuti pamwe date vanogona kuzondiita something akambaenda. But Kayla haana kana chaakamboitwa. Nokuti nana paakambondiudza kana paakambodza amai vacho kuti ndabatwa chibharo. Handina dai nyaya dzese dzonai tingapfimbike nyaya dzakadaro tichitadza kuenda kupolisi vanhu vachibatwa zvibharo. Topfimbika tochengeta zvinhu zvakadaro zvine hudzamu zvakadaro zvakakora kudaro zvinotyisa zvakadaro zvokuti kana inini ndingagare nemukadzi wanoziva kuti ane chikwereti chematemba chaari kureperesera vana vangu. Zvinorwadza. Chimwe futi chandoda kubvunza baba Natasha tiri panyaya yepolisi nechichi paakatanga kutizira nei imimi musinawo matanho amakatora kuti mubatsire mwana abve panzira iyoyo zvichida pamwe nekutosungisa mukomana wachona nekuti utsanangura kwamuri kuti anga ine 16 years which means kuti anga achiri minor. Zvakaitika ndezvekudai so munoziva kuti dzimwe zvinongozvitoro granted semubereki anditi kuti but mwana uyu ndakashokeka zvangu kuti kasi mwana uyu ambatoenda here achiri mudiki kudai so. Anditi ende mukomana wacho imagine ana kurara usiku. Anditi ndichiedza kuteera anditi kuti ndione kuti waita sei but no way to go. Kwavanga vaenda handai kuziva mukomana aitoshandawo basa remombe kwavanga vaenda ende isystem yagare nongoitwawo mumaruzevha kuti wakomana wemombe anogona kungoyozotora mwana pana pakaenda naye kana kumount Darwin kana kwamutoko pasi apa kana kumapurazi kure kwokuti haumboziva kuti mwana wacho wamuita sei unomuonera papi. Anditi ndiri kutogadzira nditori mushishe kuti ndione kuti zvakamira sei. Ndipo pandikatozonzwa kuti mwana uyo hachisina mwana uyo akugara nomwe murume. Sana apa mai ndaikwanisa kuripotera uyu iye mwana mbatotizira mba anogara umwe ubenzi wangu watotangidzika pa mwana anga asatokwanisa kuita se controleka. Anditi nokuti hangati watorwa nomwe murume pana pa within 3 months 4 months. Anditi ombva watobva pane umwe murume watogara nomwe murume usati wapedza futi 3 months wakutonzwa kugara nomwe munhu sani mwana yo unosungisa vanhu vakawanda. Pamwe munorova kasaka paakaona kusuri kugare kakabva atreka nditsvage ku kana mwana yaanambobvira akarohwa baba. To be honest mwana yaanambobvira akarohwa muupenyu hwake aitove munhu akakura zvakanaka mwana akatokura zvakanaka zvisina yowerere ende akagara naambuya Sereki inini kutozogara naye kwanga kuti takati angouya zvokungogara tese but mwana akanyanyo aikura naambuya vake ambuya vake ndo aitochengetana naambuya vake vari 2 vasikana vachigara zvavo naambuya vavo. But kwambuya vacho ikokoko akatozoya kuno kustato kuno kuti atodzoka ndatobva Bhuruwayo ndatodzoka panapa ndakugara pano ndo paakazoya kunozogara kuno ambuya vacho vafa. Anditi sana hasi mwana wokuti akakura achinzi anoabhuswa ambuya vaiabhusa mwana pakuita sei vaitove nehasha naye mwana ukada kumutaura zvisina nebasa ambuya vaitovava kuti siyai vazukuru vangu
haana kutombobvira kure achiita zvikunzi sani iye paakazoya kunoko after grade 7 handiti ndo paakazotanga kuita zvinhu zvake izvozvo zvekuda vakomana. Semubereki ndakatsura mwana handiti ndikamutsura akaramba kunzwisa ndikamurovawo semubereki andi anatomurova zvakanyanyisa sereki. Ndinofunga kuti mangwana tichamuka tichitaurirana mangwana tichafunga mwana ari panzvimbo handiti but ndisingazoti chikomba changa chatoudzwa kunzi manheru japo chandakamureva ndechekuti bhegi ndakaona bhegi risimo mumba handiti ratoenda ndipo pandakanobvunza kuti bhegi raenda kupi mbatanoriburitsisa kuchikomba handiti bhegi mbatatorisикanda apa ndikati usane wanga utonisa bhegi wanga utosiya bhegi mugomo anga atisiya mugomo futi infact handiti ndobva ndariona handiti ndobva ndadzoka naro pano ndikati bhegi wanga wakuenda naro kupi rakarongedzwa tuhembe handiti manheru bhegi ro rakazotakurwa futi rikambva watoenda handiti sanini handaendiziva kuti even dai ndakaripota kumapurisa 1 ndaizosungisa varume vakawanda chapozi 1 akanga akabva pane waakangoenda naye haana kugara naye akamba anogara neumwe futi murume kuratidza kuti zvanga zvatomari ende munhu wakadaro nyange kumisa pamba haakontroleki anopedzera aita kuti kana nyange uri mutezvaro vanoda pfuma unenge uchiti mukwasha auya nepfuma aiwa maita basa mauya nayo modya pfuma yakadaro chapozi munhu asingagumirwe nevarume. Bhazi charo richipfuura apa pakangopinda mubhazi makondakita ato varume wake mabhazi achifamba murodhi anongomisa chete anongomirira achipinda achita sei sani munhu akadaro anenge ato mwana abva muhunhu hwevanhu ambva apindwa nemweya wechipfambi handiti apindwa nemweya wechipfambi akuita zvichipfambi saka kunyepa kwese kundoona kunge kunyepa kwechipfambi kana kunyepa kwemunhu asina panhu paakakanyatsogara ende chiri kunyanyondorwadza ndechekuti status yake chaizvo paari izvozvo amai vacho achindiudza ndiri kubayikana izvozvizvi ndanetsikana mumwoyo mangu kuti dai ndaziva kuti ari papi tagara naye pasi kana asingakwanisi nekugara neni pasi handiti ndosaka kunana wofe kune zvimwe zvinhu zvinobatsira but ini ndinoona kunge anoda kuenda hangu parihapu onoteswa pfungwa kana ari normal hatotangira papo tomurapisa kana adhivhota mapiritsi handiti otanga kugara futi achinyatsomaneji kuoneka kuti mapiritsi akaruta sei ari kuanwa izvi zvese zvaari kutaura pano zvatiri kutaura zve inhema. Baba Natasha tichibva panapa isusu infact ndingati tichiuya kunoku taida kuti tizonyatsonzwa chokwadi tichinzwawo pfungwa dzenyu. Takakushayai musi wachona takaona mama vakatsanangura zvavangatsanangura tikaona kuti mwana ndiye ari kuita sei ari kunyepa. Ndofunga vakasvika paextend yekuti buditsira zvitupa ndibva chitupa chenyu chakanzi gift forindo chavo chakanzi sarudzai green chan kana ndisiri kukanganisa ndibva ndavati saka mwana uyu tinoziva sei kuti mwana wenyu zveshuwa. Vakasvika pakundibuditsira kadhi rekuskero rakabuditsa kuti Natasha Forindo. Inini ndega ndakabva ndagutsikana ndikati zveshuwa mwana achi ndewepamusha apapa. Zvadaro tichibva pano ndakabva ndakumbira vashiri huru vakanga vamugamuchira ndikati vashiri huru handione zvakangwara kuti tisumuke panapa muchibva panapa nemwana uyu ngaasarichi pavabereki vake kana achizobva ipapo ngaabve achibva pai mumaoko evabereki. Saka iko zvino ndiri kunzwa muri kuti muri kuda kuziva kuti ari papi chii chakasara chikaitika akasara here kana mukazonetsana naye akabva panapa kana kuti zvakafamba sei. By that time semataurirwa ndakaitwa inini naadzimai vangu ndichisvika panapa handiti vakaedza munyengetedza kuti Natasha dzoka pamba. Natasha akarambira kudzoka gedhi mbakati handidzoke ipapo handiti zvikuita kunge munhu ari kuzvibhosta zvazvi handiti achimbva atonanga akadzika nedirection handiti sezvo imi makanga mauya handiti mauya iye achimbva adzokera handiti tamafunga kuti maybe pamwe adzokera futi kune vanhu vaya vaita se vadzokera nawo handiti ini I wasn't know ndaitofunga kuti pamwe muri masaidhi kuya kwenyu kwamakaita ndaitofunga kuti pamwe masaidhi ndikati pamwe nyaya dzavo dziri kumapurisa nchamira kunzwa kuti handainopa rimwe ripoti yeti imi mauya panapa yeti handiti ndakangofunga kuti ipolisi iri kutsvaga iri kuferefeta nyaya dzayo handiti sani iye akangobuda aenda ende handisipo akangobva angobuda mva aenda
so zvangu zvinotaura kuti ava ashiri huru vari kutotaura kuti akazodzokera futi kwabhora handiti sani kuti chandakuda kungokumbisa ndechikuziva kuti ndiziva kuti pari pacho panhu pakamira sei chaposi mwana uyu nditoona kunge akanonokerwa handiti nyaya dzatiri kutaura dzinogona kuzosiyana handiti tozongotaura dzimwe nyaya takutaura dzimwe nyaya handiti one ari kurwara handiti status yake mungamutarisa ari kurwara 2 brain hatichazoti what's going on hatisoti chii chiri kuitika pabrain dzake handiti sani mwana anoda kutotorwa kana pane matano kana pane zvinoda kugadziriswa abatsirwe nguva ichiripo nekuti kwaari kuenda anogona kutadza kusungisa isusu chete vabereki vacho togona kunge tataura chokwadi handiti but pane vamwe vanhu vanogona kupindana futi netsekwende dzakaita seidzodzo vakatonyura for nothing handiti ndofunga tichitosumuka panapa tichangoti sumudzei mota kudai so ndakaona mama vachiteera vakati Natasha ari kuramba kupinda mumba ndikavati mama Natasha mwana wenyu ndimi mubereki wake inini chandaitira kuti timusiye mumaoko menyu inyaya yekuti ndimi vabereki vemwana ari kuda rubatsiro ngaabve mumaoko menyu imimi murimi masumuka naye muchitsvaga rubatsiro vakada kuchema ndikati musacheme mama mwana uyu mwana wenyu endai munogarisana naye pasi munzwisisani muone kuti mungamubatsira sei saka chandiroda kunzwisisa apa baba ndechekuti sekutsanangura kwamaita kuti imimi munotonamata makambotorawo here matano ekuti mwana zvaanetsa rega ndimbomutora ndoendawo naye kuvakuru vekuchechi makambozvizama here danho iroro zvakanyanyisa aitoti akatosvika panapa aitoenda kuchechi kutoenda uda unonamatirwa otonzoona anamatirwa achitonamatirwa handiti but zvese izvozvo zvakaramba kushanda pane zvatakaita izvozvo zvavangoratidza kuti hazvinoita sei hazvina kufamba handiti saka hapana imwe nzira yatakazotora futi yekuti timubatsira nekuti akauya haagare anofunga kuti pamuri kutotaura naye papa pamuda kutoti rega tidai so iye ndo paunoona atobuda atobva atoenda handiti tozotongonzwa kuti Natasha andozofona kuti mama ndiri kuno kuchichichichichi ndikuya kunoku ende paanongouya anongouya achitonga ari kutongobva pasera apa handiti otozongorekana munhu aita se asvika kuti akakunaye munhu uyu ari kubva pasera nenda munhu uyu ari kuita seku zvotongokushamisa kuti ndo zvazviri but mana bhora imomo bhora harare ndo maanoita se maanotambira haatopfeke ngebenzi anenge angopfeka zvizvo anenge angopfeka izvozvo but zvinenge zvisiri decent futi unonyatsozviona kuti haana upenyu hwaari kunyatsoti uyo ari kurarama upenyu hwakaita setsvikiti hwakati tsvikiti munhu ari ngotiza achihwanda achitiza achiwanda angona paazembera oita se ozembera sani inini hangu intention yangu ndeyekuti dai awanika kana kuti even nyangodai mukati nyangodai tikati tikamuwana izvozvo tagara dare rino tatogara dare rino tatomuwana izvozvo hapana chatinokwanisa kumuita anogona kungoita same thing handiti semunhu ajera zvinhu zvake anogona kunzwisisa nemukuti akazonge atozotaura kuti inini zvikovaiwa ndivabereki vangu chichichichi anogona kubvuma kuti azoona mashoko wayo ndichinzwa anonzi akazoudza vashiri huru isusu tatodi tatoenda ndofunga paakazoteera kumba kwavo nekuti isusu tichibva panapa takati hatichatokwanisi kukutakura mumota nekuti iwewe ava ndivochi vabereki vako taona zvinhu zvinoita kuti tigutsikane kuti ava ndochi vabereki vako ndofunga futi ivo vashiri huru vaiva netsitsi dzekutiwo mubereki ndikati vashiri huru tarisai muone chimiro chiripo nekutaura kuri kuita amai hazvishamise kuti mangwana mwana uyu anogona achimuka achiti ndimi mandibata chibharo kana kuti mune mwana mukomana kumba omuka achiti mwana uyu ndiyaita se andibata chibharo munozozviramba sei uyezve mwana uyu haana kubuda pai mumaoko evabereki vake vachiziva kuti mwana aenda nanhingi izvozvo chete ndozvakaita ndiita se ndirambe saka ndichitaurawo futi namama ndichivati mama taigona kubatsirai
kuti titsvagire mwana rubatsiro sekuya kwatanga taita. Chinangwa chedu tichiuya kunoku taiti toda kunzwa side renyu imimi zvishuwa kana mwana asina kugara zvakanaka taimutakura chinomusiya kusocial welfare. Tiva taona umbo hwekuti ayewa mwana anenge ndiye arikuita sei ari kunyepa ende sekutaura kwamuri kuita pamwe injere dziri kuda kuita se kurasika. Tikati chirega timusiye pai mumaoko evabereki. Asi shoko randakataura namama ndakavati mama, kana muri kuda rubatsiro zvichida pamwe ruri spiritual, muri kufunga pamwe mweya yetsvina kana kuti chii, makasununguka taigona futi kukubatsira kuti muwane chi rubatsiro irworwo pachena mwana abatsirwe. Mama vakati aiwa inini ndinopinda end times. Saka ndakukubvunza imimi baba sababa vemwana poitwa sei kuti mwana abatsirike. Ndozvandatanga kuti chekutanga chacho chatinoconsidera tinoconsidera doctor anditi uchiremba wepfungwa anditi tisati amboenda kuti tisati amhanyira kumaspiritual chirwari tinoconsidera. Ini ndiri kukumbira kuti kana ruri rubatsiro anditi ndoona vana vakawanda vari kukanganiswa kana nezvimwe zvinhu zviri kuvakanganisa vari kubatwa anditi vonoongororwa kana kuti vonochengetedzwa anditi vachiongororwa kuti pfungwa dzavo dzakaita sei dzakamira sei. Ndo rubatsiro rwanoda kunyatotanga ndazva kuti kana zviri spiritual aiwa hazvinetse. Ini ndine hama anditi ndine hama dzangu dzakandipotedza ndine hanzva dzangu ndinovaonesa semhuri anditi kana pane zvoda kugadziriswa anditi toonesana togara pasi toita se tofamba semhuri nekuti munhu mazuva ukafamba wega unonzi wakaromba anditi kana kuti ndiwo uri kutokonzeresa futi kuti nyaya dziite se dziitwe anditi ivovo zviona kuti zvakamira sei anditi chapo pane pamwe pekuti tinogona anasisi vangu variko vanouya tinouya toonesana asi hatambonyanya wanda stereki tiri vashomanana anditi toonesana togara pasi togadzirisa chi dambudziko riri mumhuri anditi kuti zvisarambe zvichizowira mhuri yese togadzirisa dambudziko riri mumhuri risazoite kuti kekupedzisira ndozonongedzera kunzi iwewe ndiwakaita sei ndiwakakonzeresa nyaya idzodzo. Chapo inini angu maoko akachena handina kuromba handina kana gwenzi kana gwenzi randinoziva mukurarama ndingoziva zvokunamata zvinhu kudai so. Ndofunga futi tiri ipapo Natasha ndakamubvunza ndikati iwewe Natasha uri kutaura here kuti baba vako iwewe havana kana hama. Akataura tete vekumarondera. Ndikati ko wakaregere kuenda kwatete ivavo? Zvikanzi tete namama nababa vanoziyana. Andimukuzviona ndozvandati pekupedzera pacho unozopedzera wapomera hama anditi saka zvazvakangoita ndizvozvozvo foni yangu ndinayo ndinoijusa ndofonera atete vacho handiti tongowadzwa ndo mamiriro azvakaita kuti mangwana nditori neana mukoma ritori kuuk izvo otherwise pamwe nyaya idzodzo dzakatoitika idzo vari kutodziona vari kutosepresa vari kutofenda ikoko kuti ndezvipiko zviri kuitika izvozvizvi handiti vari kutofenda izvozvizvi chaposi vanenge vakazviona nehama dziri kunana South Africa vari kutofenda izvozvizvi vana vari kunana South Africa vari kutofenda kuti nhai baba chii chiri kuitika kuna baba handiti ofuzi ndosandati inini ndikagara so ndikagaragara ndiri kuona nge amhino denga randatove ndatoiswa pane rimwe denga randisingatozivi chaposi I'm now confused. Ndakutonetsekana kuti since my life ndaizogara here ndichiindavhiwa nemwana wandakazvara achindinyepera kana kuti achinyeba manyebero akadaro pamusoro pevabereki vangu. Reputation yangu yakamira sei? Unhu hwangu mumagariro musociety unozomira wakaita sei? Kana pachikonzerwa nyaya dzerepi, pachikonzerwa nyaya dzisina dzakaomarara kudaro dzinozo ndinonzwa mwoyo wangu nita bundo ndinonetsekana. At the end ndosana muzoona vanhu vanozopedzera munhu angozongonzi akangofa akangodona anditi stress inoramba ichikubata kuti nhasi uno nyika ichandiona sei, vanhu vachandiona sei, vanhu vari kutaura chii pamusoro pezvangu. Moziva kuti pasocial media hapanakidze kuenda, hapanakidze kuenda especially kana uchipomerwa handiti uchipomerwa kunanzi kwatiudha kwekwe macomments anouya akawanda munhu anouya necomment yake. Baba ivava vanoziva zvavanoita vakaromba, baba ivava ndivatone neproblem vakaromba handiti inini pano ndakaita zvandakaita handizive chinhu kana chinonzi gwenzi handichizivi, handizive kana kuziva kuti handingataure nchiti chiko
ndangokurawo zvakanaka, andambokura nchidzidziswa zvemishonga, ndangokurawo zvakanaka. Amai vangu vakangondichengetawo zvakanaka, ndikachengetawo vana vangu futi zvakanaka, ndotovachengeta zvakanaka, ndoshanda. I work hard. Amona kana even kurima kwanoitawo ndinorima ini. Gore rino ndo pazvina kutombondimira zvakanaka, maybe pamwe ndo zvazvinenge zvichiteni. Dai mauya panapa muchiona chibage chakati paka ndozviitira zvinhu zvangu. Ndiri munhu ane simba rangu rekuzviitira zvinhu zvangu. Handiti? Saka takatoti regai tinotsvaga baba tinonzwisisa. Nekuti sekutaura kwazviri kuitwa kwese kuna Nabhora uko kunyayo yange yafamba yekuti kune pane musikana ari kuita sei akabatwa chibharo, asi vabereki vacho vaizviziva vachibhadhara chikwereti, mwana achibatwa chibharo. Ndokubata muromo. Ndopakuti tinobhadhara chibharo, tobata tovhara muromo, tobhadhara chikwereti nechibharo, toenda kumapurisa, tonovhara mapurisa epaBhora manje vanhu vemutemo. Andi tonovavhara kuti aiwa nyaya dzisi maza chinonzi repika, achisi zvinhu zvinongoitwa njeka kanoita sei. Ndo zvakatotishamisa nekuti isusu kutouya taida kuti tinzwe chokwadi, tabva pano taida kutosumudza nyaya kuti konei mapurisa asina zvaari kuita nekuda kwenyaya iyi. Chingangonzi nemapurisa pamwe maita public fighting, pamwe mango sechana pamwe zvimwe zvezve, ndo zvinhu nyaya inoti kurova vakadzi, kurepa, handiri kuabhusa vana, nyaya idzodzo hadzivhariki. Ende hapana pandaingokwanisa kuvhara mapurisa kana kuti officer in charge wepaBhora inini ndine chiko chandinacho chandakamupa kana kuti chandingampa $5 yokuti nyaya yazovharika. Indi kutotsvagawo mari, ndototsvaga mari kuti umbowo kuti wangu mwana wandakazvara personally ndinomuvharire nyaya yeumbowo wokurepwa. Ende varume vacho ndianani vanga vabva kupi, chikwereti chavo ndechipi, ndechipi chikwereti chacho. Muno marisati ane chikwereti, so hatanganambovira takaita chikwereti nemunhu isu. Isi chakatotishamisa kuti chikwereti chakakura mandoi chinobhadharwa nemwana. Chimwe futi chinhu chakandikatyamadza pazvinhu zvaaitaura, aiti iye akanga atorwa nagogo amai amai vake vakashaya Lisa. Amai hanzi gogo ava vaindichengeta zvakanaka, haana chaichema kupi kwagogo ivavo. Asi imimi makazosumuka netsoka dzenyu mukaenda mukanomutora mukati gogo hongu makachengeta mwana zvakanaka, asi mwana haasi kuenda kuchikoro, ndoda kumuendesa kuchikoro. Chiva chazonetsekana futi kuti ari kutaura kuti kuchikoro kwacho handichaendi, asi akubhadhara chikwereti. Ambuya inini kana ambuya vangu amai vava vanambovaona, chova ndakakuona ndiati zvara, handiti amai vava vanambobvira ndakavaona. Ende iye haatovazivi kana kuti vakaita sejabozi vakafa wazi kuma80s. Handisi kuzvati ambuya vari kunyatsotaura va ndiambuya vapi, ndiambuya vapi kwani inofunga pamwe kwaarisi kwamheno ikoko, but isu kuno kwati aigara naamai vangu. Jabozi kwaari kutaura ukoko aispiriti yake wamheno zvari zvitoitikawo paari zvokuti anotaura zvokuti kana ndisingakanganise vanenge vanobva kuhwedza kana ndisingakanganise, nekuti ndinorangarira ndichitomubvunza kuti saka kunoda mari kuti usvike kupi kuhwedza kwacho. Taakuti kana kuno zvekuti timubatsire ana social welfare zvanetsa, ambofanira kupi ikoko kwagogo. Manga maitorasikirwa nemari 1, mairasikirwa nemari kana kuti maifambira futi mahara sekuuyisa kwaatokuitai panapa ikoko kokuti panonzi pamatongo pasiri pamatongo, ndo zvamaitiswa izvozvo. Aiti imimi ndimitafadzwa matongo baba wake, nekuti tichitosvika pagedza apa ndofunga mama vanopupura. Ndakamubvunza ndikati ndo panogara baba wako here apa, zvikanzi ndikati ndo vanonzi tafadzwa sekutsanangura kwaita, zvikanzi ndichibva ndakumbira mama ndikati mama budai nechi nezvitupa. Vakauya shuwa vakatora zvitupa zvenyu vakabuda nekadhi rekusikero, because ivo vaitaiwa pakuzobuda nekadhi rekusikero. Natasha takavatorera mabirth certificate vari 3 handiti, but patakazoenda kunocollecta mabirth certificate rake ranga risina kubuda handiti. Tikatodzokera futi tikanovhunza kuti birth remwana tikapuwa nhamba handiti, zvikanzi mofanira kugoromonzi pamwari. Sati raita se
harisati rauya birth rake ritoripo hazvina kureva kuti akaabviswa kana kusatorerwa birth certificate. Birth rake takatoatora ese nevaning'ina vacho vaning'ina vacho akatobuda tikatondosa birth rake ega ndo risina kuita se risina kubuda. Icho chii chakanetsa baba Natasha kuti muzotoresa mwana birth akura? Chakatanga kunetsa ndechekuti amai vacho handiti amai vacho zvandikutaura kuti vanga vari anga asina amai andi baba vaigara nawo handiti anga munhu wechikuru plus from Malawi handiti saka zvinongotorerawo vanhu vakuru hamene zvavaitawo. Amai vacho vakatora nguva refu asina birth certificate handiti ndo zvakandimisa steri kuti tore vana mabirth certificate. Mai vacho vanga vasina birth certificate vakazogadzisa nyaya dzemabirth certificate vaita se turi kuhama dzavo dzavanga vaita se vasangana nadzo handiti mbva vazotora birth ndo patakazotora patakazotanga vachingotora chete birth ivavo ndakatanga kufambira futi mabirth evana handiti ndo patakatanga kufambira mabirth evana mbva atobuda but raNatasha ndo rakazonge raita se rakanonoka hadhono kugoromonzi kwacho ririko rinofanira kunge ritoriko chapo kwangomira kuti titese tinokonfuranda futi kuti zvakamira sei. Zvondagara ndichitaura mai acho kuti tikaona nguva ngatinde tinovhunza futi tinotera nyaya dzebirth raNatasha kuti mafambiro aari kuita acho hachaanzwisisi. Anofanira kunge afamba ane chitupa chake nezvinhu zvake zvakaita se zvakakwana. Aiwa apa ndaitira kuti pajeke mama vanga vakanditsanangurira hangu but naichitira kune vamwe vaiva kuti vanongoonera nyaya pamusoro otomhanya kunotaura zvaanotaura asina kunzwisisa kuti zvabva nekupi. Ndofunga vakanditsanangurira vakati inini muchindoona panapa ndakatononoka kuwana birth asi kuruwana kwandaiita nditori muprocess yekuti vana vangu vese vaite mabirth evamwe akatobuda rake ndiro rakaita sei rakanetsa. Saka ndofunga ndida unopendera baba Natasha imimi semubereki ndofunga kune vamwe vabereki vanonge vaine dambudziko ramuri kusangana naro rekuti mwana anenge achikufremerai nyaya, mwana anenge achita musikanzwa, pangaitwa sei, zvogadziriswa sei kuti vana vaumbike zvakanaka mukukura? Ipapo ndinoedzosera futi zvakare kuti mamiro aita nyika yedu vana sevabereki hunhu chaiwo tinobvisa futi kana kunana tinodzosera futi kunana baba. Ana baba tarasikirwa neubaba handiti hatichakwanisi kukondrora dzimba dzedu semakondroro aitwa nana baba vedu kubva kare. Vana vedu vakuita zvavanoda handiti nekuti just because I'm dead ndini dead sure I'm dead ndakatofa. Ukatoona wakazora yapo panonzi dead paipa kurova kuti you are dead wakatofa handiti saka tatofa hatichakwanisi kuumba dzimba dzedu. Mabatiro aita ana baba kare kuti vaiti vakaita voice pamba handiti voice rainzwika handiti but now taangotora zvinhu simple zvokuti mwana wako anogona kuuya akapfeka trouser mumba, anogona kungoya achingoita zvaanoda and anytime yaanogona kungoita sei. Saka ndiri kuti isusu ana baba ngatidzokei panzvimbo timisikidze dzimba dzedu zvakare zvataita zvekare zvokuti mutemo unobvira mumba. Wabvira mumba ozofamba uchifamba. Vana vedu takuvaregerera, vana vedu vakutora zvinodhaka zvakanyanyisa, vakutora zvinoita se zvinodhaka vachisina control handiti at the end yanhamo yakuya mumafamilies yekuti mwana anogona kunokubira panext door, mwana anogona kukutorera zvimwe zvinhu zvokuti anogona kukuitira zvinhu zvokuti unogona kutokunzi infact akatopotsa padiki kuti baba yavo ndivaendirepa handiti ndo zvinozoitika kuti unotozonzi baba yavo ndiorita se uri kurepa, baba onyura pazvinhu zvisina umbowo hwakaenzera se hwakakwana. Tiri kurasikirwa neuparentship uya hwekuti baba ndiri baba kana kuti amai chaicho vana tangovaregera vachiita zvavanoita. Saka ndiri kukurudzira kuti ngatidzokei futi pakare zviya zvinogara zvichingotaurwa namai vaya kuti namai mutungamiri wenyika kuti vana gota nhanga handiti tidzoke futi pakare paya tisarase unhu hwedu ndo hwarasika zvokuti vana vaangoita zvavanoda, vana vaangopengereka ende akauya pamba at any time anongosingopinda padhoo osingogara. Imi baba mubva kuti how are you nechuchirungu twako mazano wako kuti how are you, waswera sei, wazoona nanhingere achitokuudza nezvekuti nandina nhingi even itori boyfriend handiti. Saka inini wangu ndakaedza kusada izvozvo ndikamuitawo zvokuti ndimurange sababa, ndikamuedza kumuunza but akakundikana akabuda akaenda. Saka ndinongoti kunyika yeZimbabwe zvinodhaka zvakuvadza vana, zvinodhaka zvaita se zvakuvadza vana vaparara nekuda kwezvinodhaka.
plus imo mukufamba imo mukuti mumachurches handiti hangu handishore chitendero handiti mumachurches macho futi muri kuita futi vana kuti vaite confused chapozi anonoudzwa mutoro handiti anoudzwa mutoro kuyakao maybe pamwe munhu ari kutotsvagawo kamusikana kana kuti ari kutsvaga ouya mwana uya azoudzwa kunzi ambe wako anoroya takungonongedzerana zvinhu zvisina chi maturo zvekuti mwana anogona kutora izvozvo zvichengetedza kutoti zvichi ndezvechokwadi ovenga ambuya vake ovenga amai vake saka zvisina kumira zvakanaka. Aiwa, ndinopanzwa baba Natasha ndichivimba kuti even mhuri yeZimbabwe yaita se yapanzwa iko zvinezvi sekutsanangura kwamuri kuita kuti mwana kubva patakamusiya pano paya hamunowo kuzomuona kuti akaenda nekupi. Tinovimba kuti tikamuwana nderupi rubatsiro rwatingatanga kuita imimiwo sevabereki vemwana muchiendawo pamberi isusuwo nekusaidi tichibatsirawo kuti mwana adzokedzane sekutaura kwamaita kuti muri kuda kuti awane rehabilitation. Tinokwanisa kukubatsirawo nekusaidi imimiwo muchitungamirawo nerimwe saidi kuti mwana aite zvakanaka. Akawanika nhasi tinopafambisa sei? Chakanaka ndechekuti inini panapa nyango dai akaunza awanika handiti panapa nyango akauya haapagare vanhu vaMwari haapaita se ndogona kunge ndinaye panapa nchitofunga kuti haadzoka zvichikwati mamuya mandigira mwana handiti but within ndakavarairwa ndakatovarairwa kudaiso anogona kuti taite se anogona kungondinzvenga handiti saka nini ndiri kukumbira kuti iro bandiko racho rinoita nezvezvo zverehab izvozvo zvanditi rotibatsirawo tombo mwana oenda parehab mwana anogona kunge akadhivhota maperezi is what I'm saying. Mwana anogona kunge ari kutora zvinodhaka saka ndari kungokumbira kuti dai zvaibvira abatsirwa ndiri kuzinzwa baba Natasha uye ndinotenda nenguva yamatipa kuti tinzwewo side renyu nekuti isusu kutosvikawo kuno kuti taitoda kunzwawo imimi kuti kuzvinhu zviri kuitika zvese izvi konei makanyarara nei musiri kuita se musiri kubatsira mwana asi kuchema kwenyu ndovimba mhuri yese yeZimbabwe yaita se yakunzwa uyezve tinovimba kuti paachadzokera pachona tinenge tichingobatana toona kuti toita se tomubatsirawo sei. Just now I'm now concerning about utano hwake handiti izvi kutaura kwamakaita kuti Natasha hachisiri pastate yekuti munhu utano hwake hausina kumbonyadzita sei hauna kumira zvakanaka saka nishungu dzangu dzokuti nekuti even ndikamutora akaita zvaakatoita izvozvo handiti Natasha mangwana tiri kutoenda kuchipatara nekuti paapedzera kutiza pacho paapedzera kubva panapa ndaitoda kutoenda naye kwakoyo handi ndakaita tomudza kuti iwo mangwana tiri kuenda kwakoyo ndinonzwa kuti mapiritsi ako uri kuita se uri kuafambisa zvakanaka kwapedzera kumwa mapiritsi rini handiti mangwana acho akaziva kuti ndo nyaya yangu yandiri kutaura nezvayo mvaita se mvatiza handiti saka ndangoti anotoda kutobatwa handiti tasaona imeji yaita kumapurisa anonedzera zvinhu zvenhema kupi ngaabatwe mwana wekayo kana bandiko racho rehurumende richikwanisa kumuti aende parehab ndine mvumo kunaka handiti kana taona kuti kurehab zvaramba handiti sevabereki handiti takuchiti aiwa uyo akuda zvaMwari handiti kana akuda zvimwe zvinoita se pamwe pfungwa dzake dzisvikoti pamwe pane zvikuitika kwaari pamwe mweya chaiwo handiti togara pasi toita se toita izvozvo handiti but chekutanga ndoda kukonzida kuti ambotanga aonekwa nachiremba inangu tobi handina mari zvamukona nditotoriwo munhu anotoshandawo pamba dzevanhu handiti andina mari zvokuti kana ndichakwanisa kuti hanzi ndichazokwanisa kuti ndaona chimwe chinhu chandichapa Natasha kana kuti mari anokwanisa kuti ndibvise vana vanotofa nenzara vana vaende kuzvikoro then tatokiriyeta futi rimwe dambudziko saka nini ndiri kungokumbira kubatsirwa kuti mwana iyeye kana ari paari ngaabatwe oendeswa kurehab oonekwa nachiremba kana zvaramba ikokoko tochitangirawo semhuri totangira kuita se toonesana nehama dzangu toita se toona kuti pamwe pane chivanhu chiri kuda kuitwa paari we don't know.
Inini chandinokwanisa kukuvimbisai ndechekuti sekutsanangura kwamaita mhuri yeZimbabwe yese iri kuona, ndofunga mhuri yeZimbabwe muri kuzvinzwa kuti baba vari kuti anenge amuona paari ipapo mutorei mumuendese kumapurisa aende kunobatsirwa kurehab. Kana zvazovawo zviri kuspiritual side and chichichichichi, imimi ndimune makutudza kuti makasununguka kuenda kope kune vechitendero here kana kuti kune vechivanhu, ikoko futi tinenge tichikubatsirai. Ende zvazvanakira ndezvekuti sekuuya kwataita anenge akubatsirwa pachena, kusununguka kwenyu chete kuita se kufamba kuti dambudziko riita se ripfuure. Ndizvo zvakanaka. Ndozvandati hapana chandinoshora pane zvinhu zvamuita se zvamuri kutaura. Jabozi zvinhu kutoya kwamaita kundifilma kwamanditaura zviri kutora kuti pato nedambudziko remwana, inyaya yemwana. Saka tingatibatsirani mhuri yeZimbabwe. Ndingokumbira kuti hazvisi kwangu ndega, maybe sometimes zviri kuitika mafamilies akawanda, but zvinenge zvakangovanzika, but zviri kuitika mafamily. Itori mukana wakanaka kuti nhasi tataura tese, mandiona ndichitaura, manzwa ndichita se ndichitaura mumativi angu zvikonzida mwana wild, I never know kuti chii. Saka ndangokumbirawo kuti ndizonzwa kuti zvakamira sei kubva kwamuri. Mhuri yeZimbabwe ndinovimba manzwa baba vaNatasha vachitsanangura kurarama kwavari kuita nemwanasikana wavo. Vari kutaura kuti mwana ava wild, handichagona kumukontrola, mwana aakunetsa, uyezve nyaya dzese dzaaitaura dzekubatwa zvibharo inyaya dzaaigadzira nemusoro wake. Havatoziviwo kuti chavakanyanyomutadzira chii. Asi shoko hombe ravataura kwamuri mhuri yeZimbabwe nderekuti anenge amuona ngaatibatsirewo mwana uyu, amubate amuendese kana kumapurisa awane rehabilitation yaari kufanira kunge achiwana, nekuti pari zvino utano hwake hauna kuita zvakanaka. Kufungidzirwa kwawo kuti zvichida pamwe mwana akadefaulta mapiritsi. Sekuuya kwatanga taita naye kunoku, taida kutsvagawo umbowo wekuti zveshuwa nyaya iyi ndezvechokwadi here zvaari kutsanangura. Asi tasvikawo, we were very much convinced kuti mwana uyu ari kugadzira nyaya dzake. Taratidzwa kadhi rekuskero, taratidzwa chitupa chababa, chitupa chaamai, uyezve taona kuti zvese zvaanga achitaura zvinhu zvisipo. Saka kuchema kwavari kuita mhuri yeZimbabwe kune vanokwanisa kuzobatsira kana mwana uyu awanika pari zvino, kumuendesawo kumarehabilitation sekutsanangura kwavaitwa kuti havana dzimari dzinogona kunge dzichidiwa ikoko. Isusuwo tichange tichibatsirawo nepatinogona kuti mwana abatsirike. Kana zvarambawo kuchipatara sekutsanangura kwavaita kuti tichazozamawo mamwe matanho seZim Newsbeat TV, tichange tichibatsira mwana uyu tichiteera kuti dambudziko rava papi. Chokwadi statement yavatanga kutaura yekuti akatorwa nemwana wepanext door apa akaenda, tozonzwa tagara-gara zvanzi Natasha uye abva kumukomana uye. Ndakatombovaona vari vese kumba ikokoko, vari kumba kwaamai ava. Ndikati Natasha uri kuitei kuno? Ndiuri kuteera mukomana kaiwewe? Zvanzi aiwa mbuya, handisi kuteera mukomana, tinowirirana zvedu, asi mukomana wangu tiri kudanana. Iwe mukomana uda kuroora here Natasha? Zvanzi ndikaona mari ndinoroora mbuya. Ndichataura nevarungu vangu ndiroore Natasha. Hatakuzopedza mazuva Natasha achibva aenda nemukomana wake, zvanga zvichitaurwa nababa wakapa. Chokwadi Natasha aiti akauya pano, zvanga zvichataurwa nevabereki vake kuti haabva asina mari. Rimwe zuva ndakati amai ava vachipfuura, Natasha ari kupiko? Zvikanzi Natasha agare pamba, amai ndatorerwa $10 yangu Natasha. Aenda. Akanga auya achiti anotobva atora mari kuenda. Handisi kumboziva kuti aenda kupi. Ndamubvunza kuti ari kupiko Natasha? Amboti ndichadzoka. Zvikanzi aenda Natasha. Chokwadi ndine yechipiri yamatauro evana yanga itaurwa nababa. Vana havachaudzika. Ini ndinotsura munhu vanotondiziva kuti ambuya chimutsa vanotaura kana mwana wani nani ndinge ndingomutsura acho anenge achida kuita ipapo. Kuti naiwe chakuda zvakasara, vakuti zvakasara zvamautaura ndezvekudhara izvo. Zvangazi atidzokere, havachamboda vana, hatichambovagona. Hatichambovagona vana. Tachakuti toitawo sei neito zviri kubikwa zvichinwiwa izvi. Zviri kubvumirwa here kuti zvibikwe zvichinwiwa nevana vachidaro kuti pedzisa zvataurwa navo kuti vanopedza kuti muri muroyi. Ndimuri kundidaiso, iye akadhakwa.
vana havachatomboteerera hatimbochigona chizezi chiri kuti ndichidzokere vana havachambochida vanoti zvakasara izvi zvakasara ndimi kuti konzeresa hatimbozviteera zvamunotaura zvakasara kudhara ndizvenyu izvo saka tasha kutoita sei nevana nezvavari kudhakwa nazvo izvi hazvisi family hazvisi kwazvo vega kwedu kwavachimisa zvakaitika mazuva apera aya ezvokuti ava vasa baba wangu hamuna kuzvinzwawo naye asikana mwana muzukuru wedu akati havasi baba wangu mwana mumvana wedu akati havasi baba wangu ndina baba wangu ini zvikasvika kumapurisa kwamuchataura ikoko mwana akanokumbira ruregere kuti aya ndakandisini ndakadhakwa saka mwana wechikoro iye akadaro mukomana amai ake vakasiyana nababa wake ivavo baba wake vane mumukadzi avainaye zvende aiti ava havasi baba wangu zvikana baba vacho uchitaura kuna baba vako amai ako ngavakutaura kuna baba vako kuti vari kupi ndipo akazoenda ega mapa akatombonosungwa amai baba akanzi vari kundinetsa baba akatombonoenda vakasungwa nemapurisa kwabhoro asi akazoenda ega kunotikumbira ruregerero kuna baba vake naamai vake saka ndine chiemo chokuti vana tovaita sei kune zvinwiwa izvi tozviita sei zvavari kunwa izvi zvakusvika kuti tirohwe ana vabereki ezvanga ichataurwa nababa kuti zvaizopedzisa kuti ndibaba vari kundibata zvechokwadi aitozviita aitozvitaura zvakatozogona kuti vari kutondishandisa nezvikwereti zvavo zvakanzvenga baba saka tikukumbira chikumbiro chokuti toita seiko nevana vedu ava nezvinwa zvekunwa izvi kana iwo mapirisi ndinaye akamboregera mapirisi akarwara ezvinezvi handisi kumbomuonawo zvakanaka mwana mukomana antomurume mukuru saka toita seiko kuti anwa mapirisi achona akanga araiti haachada kunwa mapirisi saka tikukumbira chikumbiro chokuti tionere kuti vationesewo nenyaya yekudhaka tiri kunwa nevana utku zvikonzi magurobho zviri kunwiwa iye tumbwa ito tiri kunwiwa zvii zviri kunwiwa tibatsireiwo puresi nenyaya yevana tiri ipapo gogo Chimudza ndanzwa mati iko zvino vana vakutinetsa hatichavagoni chakakanganisika chii nekuti tikatarisa kurera kwamakaita wana baba vedu vanhu vanotarisika vanotambirika munharaunda tavakutadza ivo kutiitira isusu sevana kana kuti chii chavasiri kuita sevabereki vedu kuti tifambe mugwara rakanaka chii nekuti hongu zvinodhaka iko zvino zvawanda ende panguva yachono yavakakurawo zvaiveko futi zvazongosiyana nekuti iko zvino tani zvakunzi dombo tani zvakunzi chii chaita kuti vabereki vagone kuita kuti vana vasabate zvinodhaka mwana asati asvika zera rekubata zvinodhaka ambotanga agadzira upenyu hwake vabereki vedu isusu vamakabereka imimi gogo vatadza papi havana kutadza vana vacho havachateerera havachagarana nasekuru havachagarana nambuya aiwa vakungobuda vachienda kwavanoenda vouya vakadhakwa ikoko vouya vasvikotaura zvinokurwadza iwe mubereki zvinotaurwa nemwana saka tasha kuti toita sei kuti tidzokere panzvimbo yedu yataita kudhara ndokuti vana havacha taitandara nevana tichitokonora nzungu nanasekuru vachisirwa sadza vachitimbirwa sadza nasekuru indichidya nevazukuru vangu vasikana sekuru achidya nevazukuru vakomana vachiteerera zvine mwana wacho hauchamubata kuti manhero acho haonekwe anouya marara achipinda mba make achirara achibuda achienda akadya oenda saka kuti timutore kuti timuise padhuze pedu apa hatichavakwanisa nekuenda kwavanenge vachiita kana kuti vatiteerere vakungoti zvakasara kudhara zvamaititaura izvi amai ndakanyenga kwakati aiwa iye amai edu aiwa zvakasara ukama wacho ndihwekupi otoita chimii akutoita zvinotasha kuti toita sei kuti tibatsirwewo nenyaya yevana iyi tikukumbira kubatsirwa handisiri ndega ndikutorwadzirwa nevana vazhinji vana vari kutovarwadza havana vasikana vakomana havachateerera ezvanga zvataurwa zvekuti tubhurugwa itoti vanonge achiswedhengana netubhurugwa akapfeka mwana musikana pamberi pababa achienda hapana tipindei hapana gogo hapana pamberi pababa facha achingoenda chete tasha kuti toita sei tiri kuda kuyamurwawo hatichazvigona hatichavagona kuvadzorera imizererei taikugona endai apa endai mugara nasekuru mambota padare panana sekuru avo vanogara vachitaurirwa nasekuru ngano dzavo ini chitaura nevazukuru vangu pamwe tasangana tese tichitaura tese zvino aye zvino hakuna atinombogona vakuenda vakapfeka vaenda vabuda
ya ezvakarewa zvemabhawa izvi nezvezvinongo izvi achingonwa fodya hauchadza kuti chiri kudhaka mwana chiri kukwadza mwana chii fodya zvidhakwa hanzi magesi akuputwa zvematombo hatichambozisa kuti chii mwanangu izvi kutotinetsawo handisiri ndega mubereki wese ane dambudziko remwana anototi zvavo vakagamuchirwa minamati yavo naMwari vane vana vanoteerera ndapedza zvangu mwanangu pamwe makuomera kana goko rwatata rwemuzukuru maakudya aiwa chimbodya rwatata aripo anorupiwa nani anorupirwa ari kupi anenge asipo baba imi mombe yangu yaita zvakati izvozvo voya zvavovhiya iye hapo rupaka zvakanenge aripo muzukuru odya zvakaiti rwatata rwake zvese zvinodiwa naazukuru isitaitume kunzi magodza wope takuda kurara mbuya toradzenga redu tiesa pamoto dokanga nzungu dzavo vodya vorara tonamata kana chinamata tonamata torara iye zvinomuona kupi 10 o'clock 11 kurwari kusvika pamba dzeusiku unomuona kupi rwatata rwacho unorupani inini ndauya inini ndauya wauya rwatata unoda rwatata aiwa dai kwakurumba ndaitokupa mutsvairo kuti oyo mutsvairo uyu ndo zvinoita ambuya unopa madzimai vatsvairise mumba ndo zvangu zvemaoko zvanoita nemaoko mwanangu ndatenda hakune kundipa mvumo yekutaura kudai so tinotenda gogo muza zvekutaurwa here zvihatezvara aiwa tinotenda gogo mama Natasha mwana waakura muchiona munharaunda munomuzivawo sei mwana akaita sei inini kutanga kwandakaita kuziva Natasha ndakamuziva achiri mwana mudiki nekuti tinonamata namai vaNatasha kuend time message ndopandakatanga kuvaziva vasati vakugara panapa saka Natasha akangokura aine hunhu tatisingambofungira kuti tichaungana kudai tichinzwa kuti Natasha ndo zvaave akatokura ari mwana chaiye vachitendawo nevana vangu kuchechi vachifamba vese zvakanaka but nekukura kwakazoita akatanga ave grade 7 paakazodanana nemukomana uyo manzwa achitaurwa ndo paakazotizisana nemukomana wake but Natasha akakura uya ari munhu asingagoni kuita sei kuverenga ndo zvakazondishamisawo kuti akakwanisa kukirema nhamba dzemukomana aye nemusoro aitodziziva kuti nhamba dzake dzakadai so aitombobira mai vake foni achiita sei achifonerana nemukomana iye saka ndakatotanga kuona kuti aiwa Natasha harisi dofu seazokwanisa kukirema nhamba idzi achitodziziva kuti iyi ndo inotanga ichizotera kusvikira dzese adzipedza ndo pakatanga nyaya yaNatasha ndobva vatenda unogara vese nemukomana iye vaenda vese mukomana yanga aitodawo Natasha zvichokwadi sekuziva kwataitoita akatotirisana naye akaenda naye kumba kwavo asi ave ikoko takazonzwa mai vacho vaigara kana ndambuya handizive vaigara naNatasha vacho nemukomana iye vakufona vakuti Natasha uyo hatichagara naye ane mumwe murume ndo pakatanga unhu waNatasha ungotanga kuita sei kufamba achiteedza varume akabva apa oenda pane pamwe akabva apa oenda kumwe akabva apa oenda kumwe iye achitaurawo nevana aitoti inini handichakwanisa kugara ndega ndisina murume asi ugona zera racho riri kutaura izvozvo onyatsonzwa kubatikana kuti asi mwana uyu anyatsopindwa nei chaizvo chakumupa kuti ataure kuti haachakwanisa kugara ega kurarama ari ega asina murume zera rake irori ombonyatsotaura naye Natasha uri kuona zvauri kuita izvi uri kuona kuti hazvina kana future hazvina kana chii omboita kunge ari kutokunzwisisa kuti asi zvechokwadi inini asi pane kana zvakachitaurwa namai ake zvokuti pane zvekuti kudyiwa chibereko kuita sei akatozvitaurawo kwandiri ndikamuti Natasha zvimwe zvinhu zvaunotaura zera rako izvi zvikanzi aiwa ndakatozvifamba ndikatozvibata ndikati Natasha ka zvimwe zvinhu ka iwe unongoziva kuti isusu tinongorimba nekuita sei nekunamata iwe wakazvinamatira here zvinhu izvi zvinongoda kunamata zvoita sei zvopera ukada kutsvaga zvinhu zvakawanda aiwa otonyazonzwisisa asi nekufamba kwenguva unongoona kuti mwana uyu ka hameno kuti chii chaizvo chinenge chanyatsomubata kuti unombofunga kuti pane zvimwe zvinhu zviri kuitika pari pane chiko chiri kuitika pane mwana uyu asi wozonyatso sevanhu isusu hedu tinotenda shoko aiwa tinonyatsoziva kuti ukanamata zvako zvinhu zvese zvinongopera mukuita sei mukunamata
saka saizvo zvichiitikwa ichochi chatondidzoserawo futi pashoko raMwari rekuti vana vachanhingirika vachasvika pakuti mweya yevabereki kuita kurwadzisa mweya yevabereki ndozvinotaura shoko kuti vana vachapandukira vabereki. Ndatozvoona kuti ndizvo zviri kuita Natasha zvokuti anosvika pakufomera vabereki vake nyaya yekuti anoramba mubereki wake kuti haasi mubereki wangu, ava havasi amai vangu, kunyatsoona kuti aiwa chokwadi takutodzokera kumagwaro. Ndozvaakutaura magwaro aya akutonyatsozadzikiswa. Asi inini zvangu ndinongokurudzirawo vabereki vaNatasha kuti aiwa shoko tinoita sei tinoriziva, tongoramba takamira, tongoramba tichinamata kubudikidza nemwana iyeyuyu. Mwari ndinoziva kuti havadhakwe, Mwari vanotopindura minamato yedu. Ndozvandiri kuda kungotaurawo zvangu pamusoro paNatasha. Sembereki womama, poitwa sei kuti vana tivarovedzere panzira dzakanaka, panzira dzamakakurawo nadzo imimi, mukazoitawo vana muchiroveredzera panzira idzodzo nevana vaiko zvinezvi? Ndepapi pakanganisika? Pogadziriswa sei kuti vana varambe vakarovedzereka panzira dzakanaka? Ini ndangu chandinoona kuti tigare takarovedzera vana veduka. Chandinoona kuti vana isusu kukura kwatakaita zvatosiyana nekukura kwataita kwakuitawo vana vedu vatakabereka. Vana vemazuva ano zvavakuita vakutotitora isusu kunge isusu tisingazive, ivo ndo vakuita sei, ndo vakutoziva kudarika isusu. Saka kuti ugare naye pasi ukada kumuudza kuti isusu makurire edu atakaita hona taiteerera vabereki taidai tikadai, obva atotanga kuseka, obva ati ima musi kuona kuti izvo ndezvekare, isusu takufamba nezvechimanje manje. Saka kuti unyatsogara naye pasi zvinototorera nyasha dzaMwari. Mumwe anonzwisisa, mumwe haanzwisise. Saka zvinotoda nyasha dzaMwari kuti isusu tingati tinogona, hatingagona kana tisina kuisa Mwari pamberi, hatikwanise kutungamidza kuti tinyatsogara nevana ava tichinyatsovaudza chokwadi. Nekuti vana vamazuva ano chokwadi, kutaura chokwadi, vana vamazuva ano havachateerera. Vana vamazuva ano vakutoita kuda kutotidzidzisa isusu, ndozvavakutoda kuti isusu ndovotiudza isusu zvekuita, kwete kuti isusu tivaudze zvekuita. Ndozvaane vana vemazuva ano. Handisi kuziva kuti chii, kana kuti chikafu chavakudya mazepe, kana chii chakuvapandutsa. Inini handichanyatsoziva kuti zviri kufamba sei. Hamuna here kusara mama, pamwe hamusi kunzwisisa zviri kuitika kwaMatukeyo? Izvozvo ka ndo zvatiri kunzika takasara ka zvakunzi takasara, because vana vemazuva ano chokwadi vakutoda nyasha dzaMwari, because pasina nyasha dzaMwari hapana kwatinosvika navo kutaura chokwadi zvedu. Aiwa, ndinotenda mama. Mama Natasha munomuziva sei? Inangu handinyanyogara kunoku, ndogara ndaingouya ndichienda kasi iko zvino ndopanda kugara. Musi wandaona Natasha ndakamona achibva kunowacha kubhoro, ndikamubvunza kuti ndikaona Natasha wati kuchiri kuenda kuchikoro here? Chikanzi mambo yalishamu kuti kuchikoro kwakasara kudhara. Ndati sei uri kuti kuchikoro kwakasara kudhara? Asi wamukadzi mukuru. Chikanzi mutonditaura nyamukadzi mukuru, murume andanaye wekwaKoromani. Ndati kwaKoromani kupi? Chikanzi kwaKoromani ndiko kwandiri kugara mazuva ano, murume andanaye wawe wechi5. Ndobva ndabvunza ndati naye amai ari kutaura chokwadi here? Chikanzi moti ari kunyeba ichokwadi. Ndati nezera rako iri Natasha? Chikanzi chokwadi, ndatone wechi5 murume, iye ndatomusiya ndatoenda kune mumwe. Ndikati unonyeba. Chikanzi chokwadi, imi handigari pamba ndikangoona murume wekutanga, wechipiri, wechitatu, ndatosvika 10. Ndati varume vane here utoti ndosvika 10? Chikanzi handova ndiri kutoda kuti svike 10. Aiva amai vangu vachatokaura. Dai ndikuri kuzvara ndaitozvara vana uyu wake murume. Amai kanda kuvataura seachera ava ndandinavo ndichitovatara, kutaura chokwadi here? Chikanzi chokwadi. Ini ndikutoda kuvapfidzisa. Ndati vakanyanya kukutadzira chii amai vako? Chikanzi hapana, asi ndingoda zvevarume chete. Ndakuenda ndopandakapedza kutaura naNatasha, kusvika naSanza ndoonana naNatasha, ndosvika pane 3 months kana 4 months pandakataura naNatasha achibva kubhoro. Zvakaoma, regai ndimbonzwawo mama. Mama, patakasumuka paipaya tichibva kunoko,
ndakati mwana ngaasare nemi nekuti takanga tawana umbowo hwataida kuti mwana zveshuwa ndewenyu here uye nei manga musingasumudze musoro kuti mwana ari kubatwa chibharo, but tazosvika takuonai takava nemuono wakasiyana. Asi ndakabva ndati mwana uyu ngaasare panapa, kana achizobva pano achabva achibuda mumaoko evabereki vake. Chii chakasara chikatora nzvimbo? Sekuona sekutaura kwandakaita pachibuda nemotikari, ndifunga makandona tatanga zvekukumhanyira enda kutomhanyira mota, ndichida kukuudzai kuti mwana uyu akudi akuramba kuenda. Ndakatonyatsomuti Natasha handei kumba sezvakanaka mama ndizomukati mimi musamurove, ndikati aiwe nanditombomurowe sekungodzokawo kwanoita mazvese takatongoona kuti yakutada kutongosiwa sekutaura kwakaita baba wake akati ai nini Natasha ina handicharove. Ndakazamawo pangu ndikamurova zvandakafunga ndarova asi hazvina kubatsira, saka ini Natasha ndakungotarisawo neno ndikati aiwa imi sekundizomera handimurove kana kupopota kana kudii. Ndikatomuti Natasha handei kumba Natasha Natasha akaramba akamira kugedhi ende haana kana kutopompinda mba. Inini mwoyo wangu waitondirwadzawo nanhasi unotongondirwadza kuti chokodi mwana wandakabereka ndongomusiya here ari kugedhi uku. Ndofunga mai vaye vasumukapo akati ai mimusiye imi, asi ndaingomugombedzera Natasha handei kumba Natasha. Akatondirambira samai vake akatoramba, takangomusiyawo gedhi akazongoendawo nedirection yakananga nayo. Ende sezvikungotaura kungoita baba wake ndikutaura kwandikuita kuti Natasha anonetsa kana asvika pano akangosimuka unonomutsvaga nedirection ipi, sekutaura kungoitawo vanhu vese kungobupura kwavari kuita kuti unoshaka unonomutsvaga nenhamba ipi, kana akafonerawo paanenge akabuda achienda ndotongomudarawo zvakanaka ini uripi handiri kuEpworth handiri kuHopley chichi papi pacho haatotsanangudzi ndombofonwa nevamwe vanhuwo haatsanangudzi ndiri papi. Saka Natasha anonetsa kuti umuti unonomutsvaga papi semubereki, mwe unenge uchida kumutsvaga asi hauna pekunomubatira. Ina handingangonyararika semubereki mwana wandakabereka ndongoita ngesezviri kunakidza ina hazvindinakidza, asi pekunomuwanira hapana unonomuwanira kupi mazvona. Ndo zvinoti zvikutongondinetsawo ini kuti zvese zvari kufoma ndofunga mwana makamunzwa musi achitaura kuti wacho wangu ari kunzi waari kuti ndewangu wacho akataura kapupurezvo ndatomti iwo saende kuchikoro kana vanhu vaya vauya vati vari kusvika mai manje akarambawo munhu ari grade 7 akati aine gaende rechikoro mama ndiregerere izvozvo asi akapupura ega muripo pai kuti aina hapana kwatabata haana kana kumbobvira abatwa. Ndifunga ndikataura ndikati ndazopusa zvekudii zvekuti ndingareperwe vana ndakaramba ndakangonyarara ndikati if itori first time ndimi matotanga kundiudza kuti kune vanhu vanouya chiri pavana. Hapana ndofunga ine zvimuri kuona nyange dai ndatotora raini rese vari kutongondipupurira. Chinangwa chaNatasha ndechekuti inini since inini ndichingotiwo titonamata ndashandamudza Natasha he mama ndinongonzwa zvichinzi sumuka ufambe. Ndikamuudza last pekupedzisira Natasha kana mweya wakuti sumuka ufambe uudzewo kuti ina handisi kusumuka ndichifamba iwe mweya famba iwe usare uri panapa. Asi chinangwa chaNatasha ndechete kuda kundidonedza ini ndinonamata indakatenda shokora ndakatenda haritendere zvese izvozvo neni handitozvitende nekuti inini handitotendewo zvemapostori. Munondoona ndakakura ndiri pandiri panapa mheno zvakangoitwa mulife Mwari vakatora vakoma vangu vese ndiri 1 kudai handiti ndikasara ndega ndikaendeswawo kumapostori neimwe shamwari yangu ndopandakavenga mapostori zvachose. Shamwari yangu ndaida unobatsirwa kumapostori nditori musikana ndobva anobatsirwa zvakabatsirwa mupostori akatozobatanidzirawo neni shamwari yangu yanditi pfugama apa ndoka1 kusvika nanhasi ndapfugama pamuprofita akatondiudza kuti iwewe hautobari mwana unenge watofa tiri une zvakaurayachi vamwe avanditi nekuti ndandatomuudza ndandatotaura kuti mozvazvongorwa nehana ndiri mwana mudiki tinotiwo ndidatosara mufemini medu vamwe wangu wakatofa chichichi zvikanzi imimiwo muri kutofa imimi sisi muri kutofa hamutobati kana mwana kutanga but inini mwana wangu wokutanga izvozva ne23 years nenyasha dzamwari ningoripo ndobva ndatongoti kubva ipapo inini gumbo rangu hariende pakrawa gumbo rangu hariende kun'anga indo zvinamatira Mwari saizvozvi ndongonamata dambudziko raya ndikati Mwari kundipindura nekusandipindura zviriko asi hakusi kutanga matambudziko arimo muvanhu kana tenzi chaivo Jesu Kristu vakarowera paKalvari vasina kana chavaita ana Peter chavo vakavharwa matorongo pasina chavaita. Natasha ada kuti ndifambe ndiende kun'anga ndiputse chandakabata china chitendero changu nekunamata Mwari wangu nekuti inini Natasha ndongomudza kuti inini Natasha handei kuchechi akauya pano Natasha handei kuchechi hapana chinokunda ropa raJesu anoramba. Saka chaari kuda inini kuti andipfidzise sekutaura kuti amai kuti akatandipfidzisa ndinopfugama pakrawa. Mhuri yeZimbabwe ichataura zvainotaura kuti amai ava vari kuziva zvinoita mwana sei vasinoda kufamba. Ndifunga mungondoona sezvandiri kana ndakaromba ndakarombei ndinotoshandawo pamba pevanhu pana panonzi padzikiti ininiwo ndonsarudza muchiriko baba wake Gift Forindo ndizvozvo handina kana kuromba handina kudii asi Natasha chaari kuda ndechekuti ndisiye zvandakabata mumaoko nenyaya yekuda kuombera. Ini ndoziva kuti ino ingwa yekupedzisira zviriko kana magwaro zvirimo kuti nenguva yekupedzisira
vana vachapandukira vabereki hanzi mwoyo yemadzibaba ichadidini ndifo ndakangaona vhesi racho. Saka Natasha ari kuda nekuti ari kuta kuti isusu tinozviziva handiti sezvaataura kuti baba namama vanozviziva natete vanozviziva asi havari kuzviignore. Hapana kana chatinombaignore ende hapana kana chatinomboziva. Iye ndiye anoenda kumaprofita ake uri tichibatsirwa kana Natasha maprofita ako ari kukuudza zvari kuudza kuti wakajiwa chibereko nambuya. Ina amwene vangu inini kwakatomboya natsika mutanda mazuva namutsika mutanda kumarisevha uko vakauya vakabuda vakachena hapana kana chavakatombobatwa nacho. But iwo maprofita vakuudza kuti ambuya vako muroi vakatemerwa nyora kumusana ukajiwa chibereko ndosaka usiri kuzvara. Ndikati hapana kana chiripo nyaya yekuti iwo wakatangirira zvinhu zvako uri mwana mudiki mwanangu. Ende ndakamuudza Natasha chichawashadzoka ugare pano pamba pevabereki vako. Ini ndinokuda ini handikomesera handikudi mwana wangu aitorarama zvakatonaka. Hatirove vana hatiabuse vana but ega ndikati Natasha wakuspoira upenyu Natasha ukuspoira upenyu. Nababa wake wachimuudza Natasha mwanangu tichimurayira ita so tasaone kusvikira tinotenda kunobvumirwa kuti mwana anoenda nekuchata kana usina kuchata chichichi. Baba wacho vachiti Natasha ndivimbise mwanangu tinochata here. Baba ndochataini didi ndochataini zvesho ndochata. Mwana akangopanduka ega akangozvipandukira ega. Asi ni chandoda ndechekuti kana mhuri yeZimbabwe vazoti ndine zvandinoziva nenyaya yekuti handisida kufamba nemwana handina kana chandinoziva ende nini kufamba nemwana handisi kufamba. Asi tete vake vakanga vabvuma kuti mwana ngauye isu tinoita zvechipostori zvetinofamba ndo zvatitori ngauye mwana. Ndikati kana zvakadaro ini handikurambire mwana hama dzako dziri kuda ndokupa mari woenda kuhama dzako. Akatiza futi akaramba kunobatsirwa nehama dzake. Saka ada kuti inini chete indiri mutoro ende ni zvechipostora nditi kana mai vapa vakandidza vakati imimi nezuro chaimo chini panofonera pai vakati muchafamba imi indikati handifambi. Kutaura chokwadi hazvisi zvitsva kana Mwari vakati handina kubereka ndozviza zviriko. Kune vamwe vanhu sedambudziko rakauya kwandiri inini kuti Mwari vakanditorera vamwe vese ndikasara ndiri 1 handina kana kuzombofamba. Zvimushonga zvandakapiwa zvimatombo zvandakapiwa izvozvo zvichinzi zvoniwe uri kutofawo utobatikana mwana ndakazvirasa anosvika nazvo kumba. Ndikati Mwari ndizvozvo hapana kana makaona kuti inini handirarame ndichangofa but Mwari vakandipa murume wangu wechipiri tikabereka mwana wedu Natasha wekutanga. Natasha akasvika pamakore ake ekuita zvaanoda kuita meno wekutanga wachato ne 23 years ine yakutoshandira ndingoripo nenyasha dzaMwari tongorarama. Saka ina handichisidziro ndandashaka kuti ndiende kunopfugama pakirawa kana kuti ndichaenda munga kana ndichadi ameno vachandiona pamwe mwachatodiprofita ndotozviziva mwachatodiprofita nyangwe nestatus yoyandiri wandimukona pamwe nekudzikira kwandakaita ndakatombobatwawo neTB kairi ndichatoprofita futi ndichitoonekwa ndakada kutofa. It's okay zvese zvinozikanwa nani naMwari zvese ndogamuchira. Inini dai kuri kufa dai ndakatofa kare because zvakangonzi mufamily medu tati 6 obvongonzi gaga gore vanhu vatofa. But inini ndine 24 years ndichatarama ndiri 1 pasi pezuva nemurume wangu nedzimwe hama dzangu dzandodzekwana mai chichichi ndizvozvo ndakazvigamuchira zvakadaro. Asi vamwe maprofita nemin'anga dzichandoona ndichida kutofa izvozvi nezvanditori. Asi inini ndinototenda kana rodza manext day wangu ati pandichafa inini ndipo chaipo. Sei rufu rwekumadzinza kana kuti sometimes ngozi kana mweya chichichi vakanditadza nei panguva yavakagonotora muti handi muri kuona gore rino vanhu vese obva vatopera ini vanakosara ndiri 1 vanapiwa 24 years kurarama ndega naMwari nemurume wanguwo. Ndototendawo Mwari tinotadzirana hedu mukurarama hedu nemurume wangu. Asi sometimes munozwa rume vanombobudawo mutsaga vanomborasika vachita zvavanoita asi dzimwe nguva ndotendaregerei kubuda mutsaga zvababa. Ndofunga mama tichibva panapa musuya uya zvinogona kunge zvakakunetsai kuti ko ndivo vambosvika naye panapa ko vamusirei hazvina kukunetsai? Zvakatondinetsa nekuti ndaitotyawo kuti ndakatokuudzai kuti uyuyu haasi kutopagara pana kutopabva nekuti agara anotopabva zvavanondomuseya so anotopabva dai mama enda naye munomudzosera kunochi pamamutora ipapo ndifo ndo zvandaingoti wadi ende mudzosera pamamutora. Ndaitotyawo kuti pamwe achazvisungirira ndozvanoenda kutotya pamwe achazvisungirira kana tachamwa mushonga dai mangomubvisawo mumaoko mangu sezvo. Chakaita kuti ndidaro mama yaiva reason yekuti vashirihuro vakamugamuchira vakati tasangana nemwana akaita so akavatsanangurira nyaya yavo. Tataura navo ndakavati chimupai pekurara nhasi nekuti muri kuti kwaita sei kwasviba tichizoona kwachena kuti tomubatsirawo sei. Ndofunga takamuka tiuya tikasvika tikataura naNatasha tichitori kumba kwavo achitaura nyaya yake sekuudza kwaangaita vashiri huru. Ndazouyawo ndanzwa side renyu inini ndakashandisa pfungwa dzangu ndikati pane nyaya apa. Ndaona zvakandinakira inini kuti mwana ngaasare mumaoko yavabereki vake pane kuti adzokere kupi kwavashiri huru.
nekuti sekutaura kwamuvira dzimweni dzenguva igona kumuka achiti vachiri huru ndo vandibata chibharo kana kuti mwana wavo ndiye andibata chibharo. Imimi futi zvaizokuremerai kuti muzogamuchira awana chamuwana maingoti ane vanhu vaabva navo pamba. Ndisaka makaona paenda kati mama sarai nemwana taurai naye munzwisisei musamurove asi inzwai zviri kumunetsa tione kuti munomubatsirawo sei isu tomubatsirawo sei. Ndosaka ndakamusiya. Ndo paakaramba kubatsirika kwacho sekungotaura ngoitawo dhedhi vake nevamwe anobatsirika sei anongotisa murusu wachona akatoramba kana kupinda muyadhi ndakamugombedzerawo nepandinokwanisa napo ndichitoti kana aiuya mumba ndaitoedza kumubatsirawo tichingoonesana nemwana but akatoramba totally kugedhi haana kana kutopinda muyadhi. Ende izvo zvaitomuremerawo kuti kana munhu ane pfungwa semunhu asiri kupenga zvakatomuremera kuti ndamboti vabereki havasirivo ava ndiamai nini kana mukicheni medu mwaimugara sei kumupa sadza zvakatongomuremerawo ndosaka asina kudi ndakatongozvina kuti zveshuwa hazvigamuchiriki iye akatozvinawo zvandaita izvo hazvikwanise kuti ndipinde nevanhu ava ndakatoona kuti ndopane nyaya yacho. Saka ine hangu ndongotendawo Mwari senai zvanaida kuti azvo ndingotendawo Mwari akandipa murume wangu munyaradzi kwandirini munyaradzi chaiko imba igare mutorododo asi ndotonyatsoona kuti murume wangu aiwa nezvandiriwo nekufirwawo kwandakaitwa ndichizopiwawo mwana ari kudai kupengereka asi nemurume wangu aiwa takazvigara zvakanaka. Chingotendawo nevanhu vepano vanhuwo vakatongonakawo pabasa patiri panapa mufunge zvenyu. Vari kuzviona ndo vanhu vakatanga kutiudza kuti ndo zvinhu zviri kuitika mulaife ndo vakatotifonera isa asingambozonyanya kuti tiri kumamisha hatizive nezvemasocial media kana maYouTube asi vanhu vakatonifonerawo vakatondikanselawo vakatondibatsira vari vamwe vanhu ka vaitongoti ibvaipo pamba peapapo mazvona aiwa ibvai zvamakuitisa pamba pedu hatiite sei hatichazviita. Aiwa ndinotenda mama nemashoko amataura asi chatowo chikumbiro chakubvawo kwandiri semwana sehanzvadzi yaNatasha kuti muchingodzorawo moyo. Ndinoziziva zvinhu zvinorwadza zvamuri kusangana nazvo kuburikidza nemwana mama asi semunhu anonamatawo futi ingovaiwo nemoyo murefu titsvage kuti dambudziko riri kubva papi mwana abatsirike. Aiwa ini moyo murefu ndinawo mwana wangu ndotomuda handimbofana ndakamurasa ane benzi ndeye ane rake rikadzana nopururudza kuri kunzi Natasha waya pano nhasi onzi Natasha gara nevabereki vake wavo handimbofanga ndakadzokera kumashure kana ndakati Natasha iwe kana fungira zvakaipa handimbomufungira dai ndakachida mufungira zvakaipa dai ndaingoti paona ndoti iwe wakandibira kuti iwe bva pano enda kwaunoenda but ndotomuumbiridza Natasha gara pano uri mwana mudiki gara papa pamai wako nababa wako utangidze upenyu Natasha uri kuzvikanganisa uri kukanganisa kuuraya upenyu hwako wega. Saka ine hapana zvekuti mungatoti tikumbira kuti mumuregerere ndakamuregerera kare asi nini chandichaitira mhaka ndechekuti Natasha auya pano ngaave semwana wangu tibatsirane panyaya dzemapiritsi apa handiti kana dai aida kubvuma kuenda pasi semwana ouya totangira panyaya dzemapiritsi zvechokwadi ndoziva kuti zvandakamuona ariwo zvazoti nyanyeyo pandiri ndotozviti ininika ndakadawo but mwana wangu akutowesi anogona kutofa ndozvandotofunga kuti anogona kutofa kana nezo chaita karara kuma11 tine vamwe mudhikoni kuchechi kwedu ndobva takatanga kubika kuma11 vakauya pana kuma5 tikataura nezvazvo kusvikawo vakazongobuda vachienda takatanga kubika na11 tikadya na 12 nezuro chisanangodza nyaya iyoyi akauya semwana tomugamuchira totangira pamapiritsi papa shoko chandinodira shoko raMwari rarambidzo mamapiritsi ono mapiritsi ake nahanditika chidi totangira papo tobatsirana semwana asi nini chandisiri kuzogonika kana ndiri nangu semai handina blood raNatasha chamusingandigone hapana anondigona kundiudza kuti fambai nemwana Natasha ndichaenda naye kuchechi kana achida auya maoko mangu ndichaenda naye kuna Mwari. Sometimes kwandakamboenda naye pamwe havana simba rekudaidai asi ndinoziva kuti kune vanotopedza matambudziko kune vakatopedzera matambudziko imo mushoko redu randotenda irori kune vakatodona magoita handiti munoziva kuna vakatodona magoita shoko ratinotenda rindi isu nderemuprofita wenguva yekupedzisira mombe chaiyo yakaisirwa ma-earphones munzeve ikanamatirwa ikapona opsamu chaiyo yakanamatirwa ikapona ikasaluta muprofita kudaiso ndo shoko randakatenda iroro mombe chaiyo yakadya spoken word yanga ichipenga ichibhururu mombe yechikadzi yakadya spoken word shoko raMwari ikaita zvakanaka. Natasha kanhu kadambudziko kake kadiki diki kakadaiso kana ati ahadi kuenda neni kunonamata Mwari
inini chandingatotiri kusumuka palevhel yandiri because natasha anga andinetesa. Ndosaka zvimwe zvese tangotange tikutsikirwa. Inini tikasimuka pakunamata naNatasha ndichangoenda naye kuchechi kwandinoenda tononamata Mwari, kana kuti ndichanofonerawo vamwe vandinoziva kuti avava vakasimba than ushu onamatirwa. Asi zvekuti ndichaenda kunopfugama pakrawa vanotaura zvavo vanokomenda zvavanokomenda ngavakomende pakrawa nekung'anga, inini handiende, ndichamira naMwari chete. Aiwa, tinotenda mama. Even isusu pataitomubvunza taitobvunzwa kuti ko kuchipatara neusi uri kudzokera kana uri kuti wakambenge wapa mapiritsi unofanira kunge une rekodhi yekuti unouya musi wakati uchitora mapiritsi ako, unouya musi wakati uchichekwa muviri. Zvese izvozvozvo takatombenge tataura nezvazvo. Asi chazoita kuti ndiuye kwamuri mama, ndakapfugama sezvandakaita izvi ndichikumbira ndechekuti semwana ndikatadza ndatadzira vamwe vese. Sandatarika ndibva ndagara ndachema kuna mama kuti mama ingodzoraiwo moyo, mungova nemwoyo murefu kuzvara kwenyu. Aiwa, handizvozvo. Inini semuKristu amenowo pamwe ndikazofa pamwe ini ndozvatiri kutopfugamira izvozvo mama. Kuti ini ndinotozviti ndiri muKristu, handisi kutombona ndichinzi ndikafa ndichamukira Natasha. Chikristu changu chinenge chatoparara. Sometimes asi kuchizosumudzwawo nevakafa kuti enda unodai maybe, asi niri kunzi ndafa nhasi handina kuti ndichasumukira Natasha kana kuti ndichamukira vamwe vano kuti mukoma wenyu ndidai indakazvichenera pamberi paMwari. Handina kana akatongoya nhasi kutoenda mberi neupenyu tingonamata Mwari kuti Mwari one dambudziko iri pindirai. Mwaona akati Mwari ndauya netsamba yangu, ininiwo Mwari ndauya netsamba yangu iyi pindirai. Haini handina kana ngozi yekuti ndichapomera Natasha, haiwa hapana. Asi kana zvinzi munhu anozosumudzwawo ndakambonzwawo, asi ini ndotenda kuti ini handisi kuzosumudzwa because inini ndinonamata Mwari. Tatozviramba nemuzita raJesu tichibva tasunga futi chisungo nezita raJesu padavo. Mwana ngawaida achinzi munogona kumuudza kuti Natasha mai vako vari kukuda, hanzi dzoka namai vako titangire patakatangire titangire patakasiyira kurarama newe. Motoona kuti iye chete ndiyasida kudzoka muchi kana kuti apandukawo diki dai kunzi anongodzoka pamwe zvaitogadzirika vanhu vakatoshamisa kuti ndiye Natasha ndiye Natasha pamwe kutozotidzosera futi pamhepo sezvamaita kuti one mwana uya kuri Mwari vanozvigona, vanosadagudza zvimira vanozvigona. Ukangomira nawo Mwari chavasinga ndechekuti ndisiye ndonotanga nobarabada izvo Mwari vanobva kuti iwe unozvigona chizvipedza. Aiwa, tinotenda mama, uyezve tichivimba kuti sekuenda achidzoka kwaanongoita paachauya tichangoisa musoro pamwe toona kuti tobatsira sei mwana. Aiwa, munenge matondibatsira zveshe. Aiwa, tinotenda mama. Makadii zvenyu? Munozivawo sei Natasha watati kutaura nezvake uyu, muchimuonawo semwana aikura munharaunda, mwana akaita sei? Inini zvangu pakugara kwatakaita nekuwadzana kwandinoita namai vake, munhu wandaitora akasvika kumba kwangu ndaitogara naye pasi ndomubvunza kunyanya mafambiro aanoita. Kunyanya nyaya yemukomana wake wokutanga ndisu taigara naye mukomana iyeye. Takatomuudza, Natasha unoziva here status yemukomana uyu? Zvikanzi handizivi. Ndikati mukomana wako uyu ari positive, ari pamushonga, zvikanzi edzi iyoyo ndo yandotoda. Achipindura inini ndobva ndati saka wazvipira here Natasha? Akasvika pakutoda kutonwa poison mukomana wacho. Tozovasvikira mumwe musi zvikanzi ndarambwa naNatasha. Ndikati no, Natasha ndamuudza zvauri, iwo wanga usina kuita sei kumutaurira. Vakagadzirisana kusvika vazotizisanawo tozoita zvekungonzwawo. Saka ipapo apedzera kuenda, ini ndichitaura naye aitaura kuti ini ndinongonzwa kunzi enda, ndotosimuka ndotoenda nyangwe ndisina mari. Inini ndinoenda. Mai, ndikakuvhurirai hembe yangu iyi mukaona ronda randinaro, ndakasvika pakurohwa kumbari uko nemapurisa, ndapinda negedhi risiriro, hanzi kuredways. Ndakazopinda negedhi risiriro vandoona ndine kashoti nezambia. Ndikasaka Natasha wakuita zvichifambika iwe. Zvikanzi ndikatongoona murume angotaura neni zvekuti anondida, takutoenda tese. Asi paanozotaura zvekuda kuroora apo hatichatowirirani. Ini ndenda kutodzoka kupi? Kumba. Zvekuti mai vacho kana pavai vachinitaura kuti Natasha afona, unotozoti akuda kuuya. Akangoya 2 days unozongonzwa kunzi kuona Natasha mambomuona, atoenda, haoneke kuti ndakuenda.
Saka nenyaya dzatanga tichinzwa dzanatasha ka tinobatikanawo sesu chitenge takaberekawo kuti kana achizosvika pakudai vabereki kweniniwo zvangu mutorwa anoita sei. Ndoko pandakazotaurira mai vacho kuti ndine shungu yekuti vanhu ivo vakadzoka ka toda kunzwawo zvavanenge vachita sei vachitaura pamusoro paNatasha, zvekuti kana mumba maari ndine urombo anosiya tangawo futi imwe nyaya achienda pane imwe achingodaro. Asi kana vasina kusimba umwe achapinda mujeri chete naNatasha. Asi mai vacho vakasimba nekuti kana akadzoka vaingomutambira semwana wavo. Saka ndinongoti mimi kana pamuchamuona kana vanenge vamuona vachitaurawo naye Natasha ngavamukurudzire kudzoka kumba ave munhu anogarika naye zvakanaka, adzokere zvake pamushonga yake iri kutaurwa iyi, anokwanisa kurarama kwenguva yakareba zvichifamba zvakanaka, zvekutiwo akagarika naye vanomuonawo vanomuziva vanotozoshamisika kuti kondiwo Natasha uya handina hangu zvakawanda zvekutaura, nekusimbisawo mai vaNatasha kuti ayo zvinowanikwa kana wakabereka vana havazvarwe vakaita sei vakafanana, mwana ndiwenyu hamuna wekumurasira, mungoramba muchimunamatira mai Natasha kuti Natasha auye pamba agogarika naye seshungu dzenyu dzamunadzo. Ndinongotenda zvangu nenguva yamatipa. Ndinovimbawo ivo vari kuzvinzwawo kutsanangura kwana ndichiita kuti ndimi vechikuru munotiura mapako. Tinotenda. Regai nditaure navashiri huru. Ya, tabva panapa musi uya izvi zvakazotora nzvimbo nekuti ndakazonzwa maa kuti ndawana futi musikana akumba, zvakafamba sei? In fact vasikana vakafona kwanza musikana yadzoka ako kumba. Saka ndasvika kumba ndakasvika kugarisa vese pasi ndikati Natasha, tabva nenyaya yako kuno kwabhora tichienda kuvabereki. Saka kwataenda ndokunonzi kuvabereki wako chitaurira vasikana vese ava kuti iwewe unoba uri mbavha, wakaba mari Natasha. So ndakaba $20 ndikati kwete haisi 20 chete. So ndakaba $20 ndikati hakune dzimwe dzawaiba. Saka zvese uramba udii asi Natasha uri mbavha kaiwe hanzi hakuba ndinomboba. Ndikati alright Natasha, kumba watizei kumba ndina kupinda mugedhi ndazongobva paya ndobva ndatongotera ndichiuya. Ndikati wanga uchiuya kupi isita kusiya kumba. Sikwanzi ndandichitya kupondwa nenyaya dzaitika paya ndatonatsoona kuti mahwani atanga wanga uchitya kuti anokuponda ndiani, hanzi ndandichitya baba. Saka nyaya yekunzi ndisare pamba ndozotarisana nababa yavasipo nezvaitika handaimbomira pamba, handidi kukunyeperai pamba ndo pana ndisingamire. Pano munganditanda ndichaenda nenyika. Ndikati uende nenyika izvozvi peka bhegi uri pasi udzokere kumba. Akanzwisisa. Ndikati usati wasimuka Natasha, ndibaba vako here chaivo vaya? Nekuti tanzwa kuti ndiwo baba vako chitupa tachiona, kadhi rekukliniki tariona. Sikwanzi aiwa ndibaba vangu. Ko waunoti amainini vaya ndiani wako? Tanzwisisa kuti ndaamai vako. Sikwanzi ipapo shuwa ndaamai vangu. Ndikamuti kudza baba naamai mazuva ako awedzerwe panyika. Ukaita izvozvo Mwari vachakuitira zvakanaka Natasha. Ini ndina amai vakafa ndakafushira amai. Iwo tori naamai nababa vapenyu, ini baba vangu vakafa ini. Ndinotochema kuti amai nababa vangu dai varipo. Zvaindifadza. Ndikamuti uyu mwana wangu musikana anogara kuSouth, uyu anogara kuSouth. Vari kuchengeta amai vachirwara. Vana vanotitira zvakanaka. Iwo uri kutadza kuitira zvakanaka amai, kunyange usina mari, kungoitira amai zvakanaka nababa vako. Ezvinoona watanisha image yaamai, watanisha image yababa nemhuri yepamba penyu chaiyo. Yane image isiriyo. Saka tomboti kudzoka kwawaita ini ndichakugashira sei Natasha neunhu wawinawo. Sikwanzi ipapo shuwa ndakakanganisa. Ndikati Faith mwanangu, uri kunzwa here nyaya dzaNatasha? Makamugashira ndisipo
Daniel, uri kuona here nyaya dzina Natasha? Mangwana unoenda mujeri Daniel. Even inini chaiye handigone kugashira Natasha zuva ranhasi raadzoka, nekuti Natasha wakataura nhema. Vhidhiyo ratakatanga kutora pano richitanga kutorwa pano pamba, takati tichasvika kumba kwana Natasha tibatsira nenyaya dzaNatasha, but Natasha wakanotiratidza unhu wakaipa. Takaenda takamira newe tichifunga kuti wakabatwa chibharo nevarume vairi, izvo hauna kubatwa chibharo. Natasha wakabatwa here chibharo? Taurira vasikana vachinzwa. Zvikwanzi inini chibharo kudara shuwa handina kubatwa. Ko chii chaitika pauri Natasha? Waingoda kuti baba naamai vapinde mujeri? Bhozi yainge isingasunga amai chete kana baba chete, yaisungisa amai nababa vako nehanzvadzi yako yawaipomera, plus madhiridhiri avaitaura kuti pane madhiri avakadzoka vachida mari. Zvikanzi shuwa ipapo ndakakanganisa, ndikati unogona here kudzokera kumba unoti baba naamai ndakakutadzirai? Zvikanzi ndiri kutya baba, ndogona kurohwa. Ndinokurohwa kumba uku. Saka nyaya yekurohwa ndo imwe yatakaona yakazosvika kutya Natasha. Asi bhegi akatora akati ndaakuenda kumba. Asvika kutara, meno dzakazorongeka kutara, Natasha haana kuuya. Ndozounzwa musikana wangu futi akuti Natasha arara pano, bozi ndandigare kuploti nguva zhinji. Zvikwanzi Natasha arara pano asaenda kwaRusape. Inenge yanzi Mutare here kana kuti Rusape. Ko mari aiwana kupi? Natasha anga ine pondo. Zvikwanzi Natasha ndamuwedzera mari. Ndikati paya patakadzika nemakamela kumba tichiuya kumba kunoku kuti nyaya yaNatasha itwe, dai wakateera. Zvikwanzi shuwa dai ndakateera, saka handina hangu kuzonzwa zvakawanda. Saka dai ndakanzwa zvakawanda, sometimes dai ndakamubata asina kuenda. Saka ichokwadi mhuri yeZimbabwe. Natasha akataura chokwadi kuti ava ndo amai vangu uye ndibaba vangu. Hanzvadzi yake haina kubvira yakanzi naamai vacho pinda mumba urare neni. Touya nyaya yekuti kune mabhinya mairi, akazoguma akuitsika-tsika akati aiwa hakuna. Because ini ndakamuti mapurisa ari kutopenga izvozvi. Wozoona vhidhiyo racho rekutanisha kwaita imeji yemapurisa epajuru, wakataura kuti mapurisa epajuru ane mhosva. Saka izvozvi vari kutopenga. Saka vhidhiyo ranga risati rabuda. Saka akatya, ndikati even wakuenda kumba kwamukomba usatomboenda nepakati pabhora, tora tara chete kusvika wasvika kwamukombami. Ukangoenda nepakati mapurisa chete wakakuona vakutokuziva uri kusungwa. Saka akatanga kutya. Ndikati ipo pano nhasi ukarara pano Natasha, handidi kukunyepera, mapurisa ari kukutora, bhozi vanoziva kuti ndogara pano. Saka akaita hake chipata-pata shuwa, akarongedza tunhu twake akabharwa pasi. Saka aiwa inyaya dzekunyepa dzakaitirwa mai Natasha nababa Natasha, ndo mashoko atinongosiya chete. Saka kwaakaenda uku musikana akamwedzera mari, anoziva kuti akaenda papi here? Sekutaura kwamai aiita kuti aiti ari kuenda kubasa achiudza musikana, pane kuziva here kwamungaita kuti angava ari papi, kuitira kuti titange kuziva kuti kana tinomuwana tichamuwana pakati, kuti titange kumutsvagira rubatsiro. yaNatasha inetseiyo, vari kuziva paari. Zvokunhamba vanadzo, vandofona Natasha uri papi. Kana achinotorwa nenda, kwete kuti anofonerwa achinzi dzoka, haadzoki. Because mweya una Natasha hausisiri wokudzoka pamba. Wana ane nyadzi dzaakaitira vabereki. Second, akaziva kuti nyaya dzangu dzafumuka, plus dzane mapurisa vari kunditsvaga nekutanisha kwandakaita imeji. Saka mweya wokuti ndinodzoka kumba, amai ndakati havasi vangu, baba havasirivo. Saka zvese zvakumutyisa. Saka pakufona apa pakungoda chete kuziva kuti Natasha ari ikoko here, kana vabereki vachienda vanotoenda pamba pacho pari kugara Natasha, kwete kuti afonerwa achinzi uya Natasha hadzoki. Ndomuonera ndiri kuita panyaya iyoyi. Saka vanhu vanogara naNatasha vanonzi ndivo kwaRusape, asi ndivo Marare, ndivo nyaya iripo. Aiwa, tinotenda tichimboti tichaisa musoro pamwe chete toona kuti tingamuwana sei kuti titange kumubatsira.
dangu kutaura panyaya yaNatasha nemanzwiro andaita nemararamiro ataita nemwana tiri mukati memusha uno ndechekungoti zvataurwa nababa wake kuti Natasha kana ari anenge awanikwa paanenge ari Natasha ngaambotorwa aende anoonekwa nadhokta kana kutombotsvaga nzvimbo yaanochengeterwa ari vanhu vachizemena pfungwa dzake kuti dziri panzvimbo here kana kuti hadzisi. Ndofunga ndokomendi yandingangopa pana Natasha pamazwi ese ataurika muno tazvinzwa nenzeve asi Natasha akuda kuchitsvagwa kuti aonekwe kuti tochiita sei pakati pake nepfungwa dzake timugadzirise pfungwa dzake ari panzvimbo yaanenge akachengetwa pane kuti adzoke mumusha muno muno vabereki munositiro dambudziko iroro richangoramba richingoenderera mberi harisi kumira. Saka Natasha munhu akuda kutotorwa oiswa panzvimbo yaanochengetwa kana chiremba achimuonaona kuti pfungwa dzake dzakamira sei izvi zviri kuitika paari kana zvaonekwa kuti pfungwa dziri right otsvagirwa manje kuona kuti chii chingaitwe paari kana pachivanhu kana pai paangagadziriswe pfungwa dzake. Ndo komendi yandingangopa pana Natasha. Ndatenda hangu. Aiwa ndinotenda mama. Ndovimba manzwa baba vaNatasha vachitsanangura nevenharaunda vavanogarisana navo maziviro avanoita Natasha vachibuditsirawo vakati nyaya iyi haisi yekutanga inyaya yavanogara vachinzwa achitaura kuti iye mwana wekwamatongo asiwo vataura vakati inini senemu yandinoshandisa inonzi Forindo. Amai ava vaiti ndimainini vake ndivo amai vekumubereka. Nyaya iyi yatovakadzika vakati mwana uyu atotinetsawo nemusikanzwa yaanoita hatizive kuti atifungirei kuti atigadzirire nyaya yakaita saiyoyi. Vari kuchema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti isusu mwana uyu tatokundikana kune vari kumuono kwaari zvichida mubatei mudedze mapurisa mwana uyu tinomutsvagira rubatsiro kumarehab kuti kana ari kuabsconda mapiritsi ave anobatsirika akwanise kudzorerwa pamishonga yaanofanira kunge achinwa uyezve achizotariswawo pfungwa kuti pfungwa dzake dzichiri pamwe chete here kana kuti mwana ava kutokanganisika musoro. Ndakamirira ZimNewsBeat TV ndiri kuno kwaMukombami kuGoromonzi ndinoti chisarai. Thank you for tuning in to ZimNewsBeat TV.